Hi guys. Hello guys. Hi guys. What do you say? Hi MK Winnie. Hi Rebecca. Guys, what do you say? Hi Joylene. How are you? Precious, how are you? Priska, Jeli say Chieds, how are you? Nonoza. Hi Nono, how are you? Isabel, how are you? Linda Meki, Jeli say Liz Kasuke, how are you? Lorraine Chema, Jeli say Priska Mfumisi, how are you? Vimbasis, how are you? Chi, Jeli say Angela no that's but ko mazana only go chimboite ko no ka only go kupi ko maswan. Maimuna Kumuri say Molly Maseko, how are you? Pau Gusha, Jiri say Chiedzamio, how are you? Caroline Mutim Sakwa, Jiri say I love you too. No, the other day, I know they now kuvunza. Me no chandaka wana something chitendera so. They now to kuvunza ti, and then you waku postwa how uzuri kufamba se waita say. I wanted to ask, come on, that's kangana ni ndato kuinga kuseni chiti. Kuna ino no kujandru kusangana tena sangana cho somewhere. Chiku chandru kuona ichi, but anyway ndaka kangana. But I think that kangana for a reason. That's good. Maybe I was not supposed to ask. Right, Caroline, how are you? Fatima, should you say Angela? Should you say Gamchirai, how are you? Marufu family, would say Tawanda, how is the pain? Yeruoko, it say Tite Kufa, should you say Lily Kudzai, how are you? Charity, how are you? Charity Mapika, how are you? Charity Tinaro, would say right, Linda Savanda, guys, that you are eating Bogara, Titanda, Chimbo Kudzai Nyaya. That you are eating Bogara, Titanda, Chimbo Nyaya, guys. Jimbo nyaya na sisandika tubwete dunyaya na sisi sande ndo ya mukana nganenda ngira ndionenda uya kudara so ndamba bigigwa guys majupita ndaba bigigwa majupita ari kurikona guys saka ndikumba izi ya Jupiter ndaba bigigwa na mai Gordon na mai nini na mkoma Gordon na mai nini na mkoma Gordon guys ma good zimu good products, Zim products. Guys, I eat chocolate and if I eat chocolate, I don't like this one. A chocolate here, no. Zimbabwe says, Maputai. That's Maputi one. That's Maputi. Maputai. Hi, NSC. Okay. Then don't go to Shuman Gikini. Okay, Maputi. Alright. Never Jupiter. David Gugana Mainin. David Gugana Mainin when you get up. Sorry, and Mainin Maya. How are you, my twins? And Maya is here, guys. Maya is here. Maya! Shall we have holiday? Zonaka is study. Zonaka. Jupiter. No. Although I would have preferred Jango, my hashtag. Chile, South Africa, I had my hashtag. I would have preferred those ones. My hashtags can touch my cheese next year. Je could say. Yes, it's a je say. Tawanda Katando, je say. Latina Maya, guys. We are. Holiday, my younger students. Okay, come and say hi to people. There. Come and hi. I want to teach you to be a small celebrity, a small
Say hi to people. Say hello. Tell them your name. My name is Maya Changata. Your name is Maya Changata. Yeah. How old are you, Maya? 6. You're 6 years old. Yeah. Ask these people how old they are. Ask him, Mahumba, how old are you? Humba, how old are you? Humba, oh, how old are you? Maya wants to know. Humba, the child is asking you, how old are you? She wants to know. Cute Maya, Hansi, you are cute. Say Nonoza, thank you. No, thank you. Nonoza. No, Okay, Mahumba said she's 107 years. Yeah, Maya, she's a little bit shy now. She's grown up. She's grown up now. She's a little bit shy. Are you shy? Yeah. Why? You used not to be shy. You used to talk to people. Why are you shy now? Huh? You don't know. Yeah. Is it part of growing up? Yeah. Is it part of growing up? Yeah. Okay. All right. Okay, now you can go back. Say bye-bye. Bye-bye. Akukura. Akuita chinyara manje. Akuita chinyara. Akukura manje. Nyaya, Maya ngasinga nyari guys. Akuita chikura. Maya akuita chikura. Akuita chikura manje man. Akuita chikura. Saka guys. Hey. Ndine nyaya ndoda kukudzai. Yakaitika nesuro. Yes, you are the same girl as my little girl. Oh, really? Right. But guys, ndine mapastora angu andambofura panapa. Okay, tione sani, tione. Hi. Pastor, guys. Tivure pastor. Ai, mapastora maviri. Ndambofura mapastora tione ti mapastora guys. Mune iko kudzai nyaya ndakaita nesuro. Dati munyatso kusvibira muka. Zvakaoma. Iniwo futi. Haya. Boxi zvachadambura chero. Tobura chero. Vanoripa ivava. Ewe. No. Mwana we hanzvadzi yangu mai. Mwana wamukoma Gordon. Mwana we hanzvadzi yangu. Saka little Maya is known padiaris panapa. Ari kadiki. Anozikanwa. Ndosaka zvangu ndichingoti kana kauya ndombomutaridza vanhu. Because vanhu vanomuziva kubva kari kadiki. People they know her. Atimbovhurai mapasuro guys, timboona kuti mupasuro munei. Hanzi vanhu tengai regalia please ivezo yezororo. Ikutengesa regalia live yacho yaita here. Andisandaona live. Vaita here live. Because vaifunga kuita live nezuro panapa. But ndandisipo zve guys. Dandai ndakakuregele nduku. Kondine nyaya zvedzekuregele nduku. Ndai zvingokudzai. Ndai zvokudzai makuwa. Nai. I don't know if I have maybe. Here you guys. Go. Ashako. Asukune chikoro chinoda kunodzidzira vanhu kurepa zvinhu. Chiri school. Uyana nezvinosema. Oh, handina kuona. Ndichaitarisa. I didn't see. I will look it, I'll check it. Sama magali ari kutengeswa. Handisi kuziya information yeregali ya Jessica. Sandaona live yacho. Because ndandisipo ini, so I didn't see the live. Ndandisipo. Oh.
mabox maviri. Right. This way, guys. Hi, guys. This way. This way, guys. Hi. No, I'm nice, Benny spicy. What's the mother slimming? I'm just slim. My pockets are saying anyway. My pockets are in. We are never hands here, boy. Go night, guys. Go night one. Super Murio, and they one. I have another put out. Go night one. My book is a chewing man. My book is a chewing man. What's up for a bit? Fairly glow, weight loss, kukwesha wiri, Beverly skin, Jemagaro, lotion, hair growth, bleaching, Patricia Magato, Moringa, Anotida, weight loss, herbal supplements, bleaching, CK, hide the bleaching, the skin lightening. Thank you, Memorano Gona. Memorano Ziva, guys, what I memory. Anyora hands skin lightening products. Aha! Anonzima skin lightening products. Quite a bleaching product. Yeah. So that no kweta wati munoti mazala titauri kuti hure ariti. Hanomona tinotaura kuti ashao kuti zviteuchi kauremerera. So we say lightening products. Hands I wonder cheap. Right. These are my products, my lightening products. My lightening products. And it's the clean cap. The clean cap. And the clean pack. I am a foot. Exactly. We are gonna. Agona. And the mafuta amuno zosanganisa kudima kugadzira enyu mafuta enyu amobikana priske mfumisi. Yes, priske agona mafuta andino so mixa aya ta kugadzira mafuta and mazana nemono na tinda nsinga so shwangu maswani. I'm not isolating these days. And the maona. So chato tanga shwangu papa ndagadzira. And munoona ndo mama products edu atino zosanganisa kana kugadzira chi mafuta saka ma customer akawanda ngachindinetsa like ndave ne about 2 weeks ndisiri kusupply because ndandisina ma products angapera anobva kakwanobva kuri saka atozodeliverwa nhasi akanonoka kuuya ndimona box rakasara pakasiyana siyana akawandisa nkose kuma rice mod saka atozodeliverwa nhasi anganonoka saka macustomer angu aya mafuta azibuda blichere sisi mele skin yakanaka I deserve 20 pounds. Hey, Memon, don't want. I do not bleach. The grand chip bleacher and she the in I know that skin and she don't bleach. No bleacher. Can I say no boring? And to one. Can I say no boring? The can go the gun monot. The pasha get a number to come. No more bleaching. I can let them go with their babe in a beauty. I'll just do it again. Teaching going the takadar. So to all my customers, I am watching to Nesecana. Smelly good for 2 weeks. Nagandi story na. My product, that means it's a mabika na smile. Mamwe acho. And then I don't be kwa kama je nikikiri prista. I don't be kwa ka bese ruti ndikupechi gamba one. Au biki. Au goni ko bika nona. Ano sanganisko. Kwanzi makatona ka nikusasora smell. Ayo ndinogona kutosora. Ndinombopota nchisora. Ini ndikatotaka kutosora nditotesta panze mchana nditozoona meka. Anditika clear munoziva anditika ndinobatsira kubvisa mablemishes ma skin burns ma acne pimples ma black spots ma eye remover whatever munozvisiya anditika ndida kungotaridza vamwe papa pamunozoti mafuta aya muri kumabika nei andimaona anti muri kuona
inonzi citro clear. Anzi I will place my order natari. Iti indamuona skin yatari. Ndamuona skin yatari. Ndamuona skin yatari. Tari vape before and after. Tari loaf vape before and after. Give them before yako and after. Vanyatso kuona. Vanyatso kuona. Anditika vape unyatso kuona. Inonzi citro clear. Anditika this is the serum citro clear. Andipangu kuzokudza izvese guys munostarisa mutsvaga muonawo kuti inokubatsirai papi pakadini zvinonakisa kusvika papi tikazodini handiti maona so yeah akawandisa some of the products akawandisa products ari kuti ndivhure ese mumawei hazvidetseri handitika hazvidetseri kuti ndivhure muti unyatsokumaona ese because akawandisa handiti and this iyi hati munoizivai ndambotadzai kudhara piment dox ishi. And some they use it. It's used for manacos. It's best for manacos. Piment toxin. Ndakambotadza years back. You remember? It's South Africa. Ndakambotadza piment toxin. It's chikwapuro che manacos. But again, and see they ma blacks, they ma spots ma black ma gomara rare manacos nechichichi. Inango anditengesi yakadai. I'm not selling it like this. Anditika. I don't sell it like this. I mix it. Inini ndino pro mixer. Mira kukudeka mira ndikozokuya zokudza so ini ndinozo pro mixer this ne zvanechita because pane pazvinodi muma body cream ine painodi painoshanda ndinozo pro mixer and then this I think ndakambokutaridzai again some time back ndakambokutaridzai ndichiti ndiyo jiki domestos ndichiti domestos ish you still remember right kune those ones who are always wondering kuti mafuta anongobikwa sei do my products do mixwa and you see murikona ndakambokutaridza idzo ichi I think kana kune vanotenga chakadai so ichi vanochitenga kune vamwe vanotenga vachisa mafuta avo I've seen vamwe vachitenga yakadai vachisa mafuta avo kumarands I think you get it something like 900 rands chakadai time yandakasiya maybe because zvinoshesha chakuma 1 point something kana chakadai andika ndo yamunenge muchiti jiki yacho kana kuti very powerful each very powerful zvokutodaro ichi very powerful ichi very powerful so kana ukazochitenga unofanira kuzama measurements ekuti uri kuisa pakadai anochinopinda akaita sei but I think ndakambokutaridza but inini hangu I promise them ndinotoshandisa pakupromisa anditimaona I use them pakupromisa pakupromisa handishandisi pakuti ndichitengese chakadaro ndosaka muchiona kuti pamafuta pacho pasofa vanhu vangu vanongoshandisa mafuta avo zvakanaka pasina kana any problem andimoona iyi pasina kana any problem andimoona iyi inonzi rapid whitenizer inonzi rapid whitenizer ndo zvamunenge muchiti vana havazozori chakadaro vanozora usatambe nevanhu tsitsi vanototenga chakadaro kuzora odira mulotion yake but now you have to know kuti unodira mulotion yakaita sei because ukatenga camphor cream kana kuti ukatenga Dove's lotion ukadira Dove's lotion kana kuti camphor cream ine properties ayo ainawo anditika ekuti you can put this one anditika azvicollaborate saka unogona kuchochidira achiningiri hana zvaanoita anoona because my properties anenge ari muDove's imomo anenge akatotsikirira anototsimbirira anything that is lightening because yakagadzirwa ichinzi aisei lightening chekuti chero kaisa unozoti ndatenga hazvisi kushanda hazvisi kudai so because wadira muDove's you have to know the product yauri kudira kuti ndeipi uri kudira product ipi yacho anditi urifanira kuziva chose kwambiri ukatora kuti ndikudira unogona tukanasika skin achito ndisabjena kuti vanhu vakawanda like angoona ndimuna ndikungokutaridzai kuti pane rapid whitenizer andika pane skin free iwe ndataura kati ndiyo jiki yacho ndataura nchidara nditi iyo ubva angototenga iyo iyi yakadaro otonogugula otongonoitenga yakadaro odira wokwatuka anditi because anoto zvemafuta zvinozandiputsanangura zvino idoriwo leseni animuzati ndakahoita chikosi ichi munozvisirai mulockdown muya zvinotonetsa handimaona panotori kune kuti like chandakabata ifruit acid handiti ifruit chakagadzirwa nefruit acid chinenge chidawo mafruit acids chemicals kuti zvitetali handiti then wotora ichi wotora glyco acid kana kuti wotora
mamwe whatever chanenge watora mamwe glycolic acid kana totora wanotora inonzi chikwe unotsvuka kuita murungu 2 minutes inonzi chikwe inoiswa mumafuta akafanana na kerolite inonzi chikwe kusikira chiri kutiza musoro mangu inonzi chikwe chinoiswa mumafuta na kerolite inonzi chikwe kaisi ndifungidzei mani munoziva mani kwanzisa kawanchaza domestic safety andisana mbona muchisa domestic intelligence akuna munhu akachaza domestic intelligence kuzonotsva kumeso hazviiti zviko inonzi chiko tukangama guys munoziva mani inonzi chiko product atinoisa mhingikiri inonzi chiko guys hydroquinone. Thank you nonozva kwangwarangwara hydroquinone anomaona hydroquinone it's not bad kuuser anomoziva it's not bad kuuser ndinayo ndichakutaridzai it's not a hydroquinone not niacinamide no hydroquinone and hydroquinone is not haisi wrong kushandisa but mashandisiro haina mboshata hydroquinone vanhu vazhinji maprofessional skin maprofessionals emaskins aya handiti maona maskin pro mixers vanotoshandisa but you should know how to use it zvino munhu azivi waitenga iwewe wakungonodira mai mwana handimaona ine percentage it's a very strict on that in a certain percentage yaunotoisa kana iri hydroquinone handimaona inini mafuta inini ndikaona munhu anozora mafuta ndotokudza kuti uyu akadi mafuta akani hydroquinone ndikaona munhu anotozora because ndotoziva kuti hydroquinone inosvika papi ndinoziva kuti skin yemunhu ukashandisa ukadarika pakati skin yemunhu inosvika papi pane vandotoona angu pamasocial media apa looks better tinogadzira nyika ndinoda kutotanga kutozora inini ndakagara ndakatokudzai from the word go ndikati chekutanga as hydroquinone is very bad for your skin. I'm telling you, it's because you don't know how to use it, Millicent. If you know how to use it and the quantities of how to use it, hydroquinone ndosaka iripo haina kutoshata mafuta mazhinji evana munotoona munomhanya muchiti vanhu vakaredai maelebon vanoshandisa hydroquinone but they know how to use hydroquinone. Zvino hatizivi kuti hydroquinone chinoshandiswa sei. Uye ari kuti skin isi skin is actually hamuna kumbosviva skin yenyu pamazodai pamazosiya ini ndogadzira mafuta type dzemafuta dia andiona so ndakambokudzai pandinogadzira mafuta ekutanga asati ndisatotombomaburitsa kuenda pamarket ndinomatesta pandiri I test them on myself andiwana South Africa naimbori nevamwe vanhu 2 vandaitesta navo one of them being Moluya ari mucomment section andiwana Moluya aindipedzera kutesta mafuta andimaona ndotesta pandiri so ikatovhera ndatoreacta inini kwandiri inini I'm not putting it on market so you see kuti my skin inotongogara sometimes ndinogona kutsva ndogona dai ndozotanga kugadzira kuti ndibvise ndozodai zvichingoenda zvakadaro andiwana nokuti ndinobvisa ndega handimboende ndotenga product yemunhu handitenge product yemunhu ndinobvisa ndega ngoti vanhu havazodi kutagwa nemazita avo dai vachitotagwa nemazita ndichenge nemapicture ndaikupai before and after ndaikupai mapictures kana varipo vanoda uyo ataura ega ndosaka ndadzongoti PY before because ataura ega mucomment section dai angasingataura ndasingatauri vanhu vanenge vasingadi kutaurwa andimasvona ndinobvisa ndega so panenge pachitinetsei ipapo ndototesta ndoga andimaona plus inini ndibva ndichikura ndinimwe munhu akablesswa akasina skin like naturally handina angu skin yekunyatsuti yakanyatsa kuti chikokoto sezvinoita dzevamwe ndiri munhu akangogara chingonetsa kana une skin vhaudhara yaingoita mablackouts yoita machi kubva ndichingokura andimaona kugara une you know so tototi kana takatoona skin dzedu sometimes tototi dzakatodai dzakatonaka so hydroquinone is not bad but how to use it because most of vazhinji vamona ndichatauri master nditoziva kuti uyo akaisa hydroquinone but that does not mean kuti awise mafuta unogona kusabika mafuta asina hydroquinone ndobika mafuta inini angu mafuta handisi hydroquinone anditoitisei hydroquinone pane mamwe andakambobika udhara ndikatesta ndikaisa hydroquinone makambondiona South Africa ndikatoita yelo zvokutodaro handimaona but zvokuti senge maoko ndandakuoneka tsinga dzegreen handimaona ndangozora chete only I think for a week ndandakuoneka tsinga dzegreen then ndakabva nangoistopa hadziexpire zvokumhanya ndimunoziva so ndinayo irimo yanangochengeta ipapo handina kuzombobvira ndakatonyatsa kuona kuti too much of this kana uchitsvuka guys unova kutsvuka zvine uchida kulightina skin unolightina zvine stage auzori wofuma next week uri yellow bone then there's something wrong nemafuta unotsva chete in the long run ane stage chero kuchinzi rapid action
antimona asi haaite overnight kana kuti no hakuna mafuta anoshanda ukanangoshanda achidara ariko uzive kuti danger pamberi apo anofanira kukupa process ukapinda paunoziva kuti ndachinja paune uchienda pambe ndadai ndachinja ndachinja uchienda unotoona wega kuzosvika wasvika paunogutsikana napo then wozomira hanzi melasma sisi right panyaya yemelasma antika nepigmentation regai ndikudze ipapo pari trick pamelasma. Now check on your age and see when you are 40 and above my hormones edu anochinja. That's why you see sometimes you become fat antika zvokuti fat ya kuivhisa ye ma hormones inonetsa haibvi zvokumhanya unotambura nayo anditi paunenge wapa 40 kuno zvakawanda zvinochinja mubody. One of them is skin. I want to be honest with you. One of them is skin. Kuta pamunozendeni munotenga mafuta kwamunotenga antika mukaona paine certain iyo like melasma ya answer na Judy yatangwa na Judy kana kuti ine certain pigmentation ichinetsa ubve waziva. Age contributes to that. My hormones contributes to that. Senge iye mukati iye kukura iyi pigmentation imutase vakadzi vakawanda vanoti ku 40 45 and above that pigmentation comes out. Chero anga ine beautiful skin mkaka we skin achikura kumasure kwesoko pa certain age panotobuda tuma pigmentation pobuda tuma melasma. Vamwe avabudi zvakudependa onechi nebody yemunhu vamwe avabudi but majority yevakadzi inobuda sezvinokuita body yemunhu kuti hanzi 32 yaka inobva iyo Judith inobva iya ndeyekuzvara inobva that one inobva but kana uri kuzvi 40 45 iyo unotoshingirira ende inotonetsa kubva kwayo unoshingirira inozongobva eventually inozongoendawo antimaona but hanzi vamwe tatowesi. One thing that I like about kune vanhu vanenge vari very much open minded samasiziva abva kutotaura chokwadi atotsigira zvandikutaura kuti ini ndatowesi yes because ndezvokukura zvakafanana kuti toziva munhu achipfeka size 32 tese kuti munhu mutete uyu paanongoti kuzvi 40 mushamisika munhu akutopinda kusize 20 moti kwakaita sei andimaona zvatosiyana hormonal changes dziya zvakangofananawo neiyo yatotaura melasma kana pigmentation andika melasma ndiyo mamwe emavara anoita kumeso andika more like pigmentation ndiyo kuti munhu unoita black so munhu anenge asingazivi ndanhu vakawanda sometimes munhu anenge asingatozivika ibenzi chairo unongoa chitwai wakableacha ukatsva hasi kuziya tinongovatarisawo todarika wakableacha ukatsva uchasvika ipapo then uzotiudza kuti wakableacha here uzotiudza kuti wakasvika here. Ma-hormonal changes embody kana vakadzi vachinge vasvika kumaeji iwayo kune zvakawanda zvinoitika mubody andimaona that is one of the main changes ndiyo yeskin melasma nepigmentation zvinobva mukati andimaona so hazvibvi zvokumhanya because ndezvemahormones but zvinozobva eventually zvinozongobva but unenge wakutongoshingirira kuramba uchidini uchingogwisanawo nazvo kuti zviende zvichingodaro andimaona ukati usitope kudai zvinogona kudzoka futi because ndezvemahormones zvatouya zvatovepo sebody dzedu idzi kana tava kumazera atinenge tave aya yes as much as unless naenda under the knife andimaona unless naenda under the knife ndikada kutoti nditange kumhanya right now hanzi ndatsva matama anopedza ndasina kuona ndipangu pasi wakatanga tangotudza kuti wanga uchishandisa chikumeso Rebecca tizive kuti wanga uchishandisei because ukati ndatsva hatiziva kuti watsva nei pamwe wakatsva nenhumbu pamwe wakatsva nezuva pamwe wakatsva nemafuta because zuva chairo rinogona kupisa usingazori ndosaka mutenda uchiencouragea kuti chero uri munhu mutema asingazori sunscreen munhu wese it's a must andimaona sunscreen munhu wese it's a must chero usingazori mafuta ekutsvukisa because even vanhu vatema vanotsva andimaona vanhu vatema vanototsva munhu mutema chero ntomona ave nemamwe makala atsva nezuva andimaona asi ari munhu mutema muzvibvunza kuti aita makala akumeso maviri zvafamba sei atsva nezuva saka uchinzipa unobuda pega every time andika put on sunscreen wazora mafuta ako akanaka adini uchazoisa makeup yako pamusoro chizora sunscreen woisa makeup yako pamusoro so that chero ikazobva ngikiri makeup yaya still your skin is protected. Sunscreen iripo from SP50 and above. Imimi vanhu vakuru munotenga SP50 and above. Ukatenga 30A inoita 30 zvayo but hainyanyi kunyanya kushanda zvokudaro. You wear 50 and above. Kune vamwe vanhu vekutoti
kwai ndakashandisa lekerola exactly hydroquinone zvandanishaura zvazvi hani muri kuona. Thank you for confirming. Nokuti ndozoda kunge munhu asingazi ndandambonyarara zvangu kutaura nezveyenzi kwenguva yakareba ndangoti rasega tipfuure nepo handimaona waconfirm zvandandishaura earlier on kuti ndati hydroquinone senge iri mucarolite I think gaba recarolite rinenge rakanyorwa kunzi ine 5% here kana ndisakanganisi, but that's not actually 5% irimo because carolite yaya haisi 5% nokuti inotsvukisa vanhu zvokudaro kana watsvuka pamberapo yochitanga kuita mabasa ayo manje andimaona. Saka I don't actually believe kuti it's 5%, it's more than 5%. Hydroquinone iri mucarolite is more than 5%. Saka icarolite, my sister, first thing, stop carolite today. Rebecca, stop carolite today and then wozotenga apa ndanda kutokuudza kamaproducts angu anotengesa ini ndinototengesa zvinonenda ibusiness herero unouya ndokutengesera natural ingredients natural ingredients andongokupa 3 tona yacho yaunozora every day, then toita imwe tona yaunoshandisa 3 times per week, then toita cream yaunozora but these are all organic. Kantora to organic, organic anotenga even over the counter. Andichimaona over the counter. Wostopa kutora gamba rako recarolite roro wonoka na mbini. Andimaona wonoka na mbini. Kune vanogona kushandisa carolite. Ndinoona ndachiseka vachiti carolite. Kune vanogona kushandisa carolite. Vakanaka zvokutodaro nokuti inonakisa ganda. But vanoziva vanonyadzogona nekune dzimwe nyika vakaitenga carolite yaya vane zvavanodira kusuppressa hydroquinone iyaya. Hanimona vanosuppressa hydroquinone yaya kuti that power raina yani munhu zati gaba recarolite kana tsingakanganisi ndono kuti ukavhura rine zimweya rinoti hanimona hydroquinone yaya iyo vanozodira zvanodira kuti suppress that mweya yaya that power rehydroquinone inenge irimo hanimona then voisawo zvinhu zvavanoisa hanimona vobalansa pH yacho iri mucarolite handiona vabalansa carolite yacho iri mucarolite inkiri pH yemucarolite yaya vochizora unoita murungu chaiye guys inamboshata but vanhu havagoni kuishandisa ndochokwadi haina kana wada kushandisa zviri chipa izvi over the counter hanimona zvekuchipa izvi haina kumboshata but know how to use it. And then the other two hanzi ndakatsva neperfect white vana perfect white vava handizivi, I don't know hangu about ana perfect white handizozivi handimona because I've never ndinamboenda kuzvitarisa zvana perfect white zviya. Ana perfect white ana popo ana whatever meno zvimwezvi handimona handinamboenda kuzvitarisa zvokudadana. Chandakambota interest nacho kunyatsotarisa ndiyo carolite because I wanted to see kuti ndoziva vanhu vaishandisa because zvaindinetsa kuti vanhu ava vanoishandisa vakanaka zvokuti but majority of people vanochema nayo. Then ndakazonatsa kuti okay mostly vanhu vekuSA zvokuti SPF 50 zvokuti SPF 30 zvinoreva munoziva kuti zvinoreva chitiudza dredha zvinorevei chitiudza dredha zvinorevei. You do not apply SP50 every 30 minutes. Never. Dredger, that's not it. SP50, you buy it, you apply it in the morning, you go. You are protected. 50 minutes. That's not correct. That's false information, Dredger. That's false information. SP30, antika, in a sun protector, iri pasi. Pe SP50 anduri kunzwa ine sun protector iri pasi pe SP50. So SP50 ine sun protecting factor iri pamusoro than pe 30. Saka itmox inoshandawo kunotora ne 70 kune 80 sunscreen protection iyo kunotora ne 80% kwenda ne 70%. Indosaka ngati titanga kutenga pa 50 chikwira antika because ine cover exactly is the coverage that gives kwete zvokuti ma minutes izvo. That's false information, my sister. You have to go and research on that. That's false information. Yes, thank you, Sally. Thank you, Wagona. Thank you, Wagona Kumudza. Wagona. Notice Jakutaura Tinopo information is wrong. That's not it. So it's also a gandaredu. Tinotoda 50 and above.
varungu zvakare, varungu vakuru 50 and above, because ganda ravo harina melanin pakamushana, akangonomira pakamushana chete kudai, so anogona kutotsvukuruka. Anomaona, anogona kutotsvukuruka. But utarise vanozora vanoshandisa sunscreen, kune vanhu vasingatoshandisi, vasingashandisi mafuta, vanoshandisa sunscreen chete. Sunscreen ndo mafuta ake. Ese fungai, sunscreen ndo mafuta ake. Kune vanhu kuti vanoti avatozari mafuta, anongotora sunscreen ndo mafuta ake, otozora, otorova pasi. Ende vanhu vakwana ndo nachizora sunscreen kumeso chete. Guys, sunscreen you wear it the whole body. You cover yourself the whole body. Andi muri kunzwa? Anziko serum. Serum, which serum hana? Which serum? You cover the whole body. Ndokuti makumbo anotsva, makumbo anoita pigmentation. Andi muri kunzwa? Pigmentation haite maoko chete. Makumbo anoita pigmentation, maoko anoita pigmentation, musana anoita pigmentation. Saka pigmentation haite kumeso. We are more invested kufara kumeso chete. Ko makumbo nemaoko kuri kupisa ukapfeka shoti, ko makumbo nemaoko. Saka sun protector inozorwa SPF ingikiri sun protector sunscreen inozorwa muviri wese. Ati mukudzisa inozorwa muviri wese. Yes, even ndizvozvo chaizvo thank you. Even light chaizvo phone light remumba. Umwe munhu anenge ari sensitive kwarantotsva naro. Ma light edo ema blogger. Antimaona. Saka it protects you from my sun rays akawanda zvinhu zvakawanda. Munozora. Hanzi me I only put sunscreen lotion. Yes. Munozora sunscreen lotion chete. Hanzi let me know when the cream is ready. Ukato nasi chaendo watanda zozvita izvi because ndine maorder akawanda. Nasi chaendo towatanda pedza. Ndatozviindisa. Anmona. Nasi. So hanzi tani bone pigmentation nemakumbo. Yes. Ne pigmentation yemakumbo inotinga itorimo. Andimaona inoita sunscreen inotoita. Sunscreen makumbo, I mean pigmentation makumbo pai zvinoita. Hanzi handizive matype emaserum acho. Which serum do you want? Unoda serum yei hana so that ndinyatso kukuudza maserum akawanda. Akasiyana. Serum yakuda ndechii? Iwe uda serum yei? Antiona. Ende uri kuda organic here kana kuti uri kuda dzinenge dzake dzekutotsvuka. Kune vamwe vanhu vanolighten up skin dzavo nemaserum chete. Animaona. Serum just lighten their skin with serums. Then koita vanongogadzira skin. Like guys, kune a very good serum. Antika, you can get this online. The ordinary. Antika, because in niacinamide yaya. Kune niacinamide yacho yaya. It's a very good serum. Antika, it's a very good serum. You can use that one. And then kune ma Korean products ariko maswana. Antika, kune ma Korean products ariko kune manje iri kumsoroko ndokutaridza sei. Iri kumsoroko because normally zvinhu semuna ne akaita zvinhu zvachona zvimakosikos zvachona ndinenge ndine passion yokuda kuziva zvinhu zvandenge ndichiona saka ndinombozvitarisa ndichinenge sora zviri kufamba sei chiri kumsoroko ndichikutaridzai mamwe acho ma Korean products aya ma Korean products mamwe acho aya handitika kune vanhu vakugadzirawo avo. There are people who are doing their own, so be very careful guys. So muchatenga ndisaka ndati better mutenge kuwebsite yemakoreans. Ukatenga kunomwe munhu senge naijimbi riri kurova exactly chinhu chakafanana naichocho exactly. Regaidi kutorei kuti munyatso apa I'm just giving you awareness. Sandapinda munyaya yedu handika I'm just giving you an awareness muti timutirana vamwe chete handika kuti muzoziva. Mira ndokutorerai muone watani chinhu ichocho. Ndaona vanhu vakawanda vakonfusika nacho stereki. Ndaona vanhu vakawanda ndaona vanhu vazhinji. Mira ndokutorerei.
ichi chinhu ichi guys ndaona vanhu handika vanhu vakawanda vari kuconfusika handiti sterek guys ichi be very careful ichi chinhu ichi good one Zuri ichi handi muri kuona ichi chichi ndechemakorean ka ichi chine ndakuudza ngati niacinamide products mazhinji ari good ichi mochiziva ichi handiti ichi black spot corrector ichi chinonzi black spot corrector ichi chizere chiri kufamba kumakorean products vanhu vakawanda ichi ndakazoona umwe achitaura kuti hanzi chinhu ichi hachishandi hatidini then ndobva ndazvitsvaga ndegawo ndakaona managerinzi akugadzira chavo ende vave nemawebsite avo. So guys, black spot corrector, if you are using this car, inotenga ku website yacho, inotenga ku website yacho company ichi handimaona unotenga ikoko andimaona enda unotenga ikoko managers ndakaona vave ne website dzavo vari kuchigadzira saka vanenge vatenga vakagadzira chinenge chakangodai exactly but it's fake. It's fake. It's fake. Andimaona. So ichitengai, they are very good, but please buy per website yacho. And this was ziri hangu vekunana zvokuti munokuona kunana Shane, I don't know kunana Shane zvinofamba seti zvende kunana Shane kuya I don't know pa inonzi not Alibaba imwe yacho inonzi inotengesa futi ma products aya. Yeah, be very careful because I've seen managers akaona achitengesa chinhu ichi. I've seen managers akaona achida kutengesa chinhu achitengesa mafuta ikoko, so probably you might get it and unogona na chakachipa icho chinzi 5 pounds 7 pounds ikoko icho chisingaiti mari icho chinhu chinenge chito ma 18 pounds over chakati 7 pounds over tindachiwana chakachipa and then we are going to buy the fake one. Thank you MNE kutemu musatenge kutemu guys, musatenge kutemu, tenga ipo unikiri website musatenge kutemu because temu it's mean no register kutemu antika then I'm buying things, I'm selling my things via temu and then munoteka kunikiri kuma Korean products because inini zve temu I don't AliExpress ne ba inozi bachi mirai I think ndine website yepa phone pangu the other one acho right one nzichike mwacho here the right one and to just say no shi ikoko be very careful guys kana maenda kunotenga ikoko I see tm chile because website here Alibaba ndio Alibaba AliExpress Alibaba ne AliExpress be very careful eBay ndio yana soda ne eBay inonzi eBay Maggie eBay eBay thank you Feridongo eBay inonzi eBay mana Jimbi ndo ari kudominate pa eBay kunyadzi mafuta ichi musatenge koko, don't buy this koko because the probability of you buying a fake is 99.9%. no eBay so kunana Amazon now I don't know kuti vano testa here because what I know kune Amazon ga anditika maka chinhu chinenge chichakafanana kudai guys chiri fake chinogona ngosiyana pakanzi name up antimona ivo vaisa kana kuti NMA vurga kusa e zvimwe zvese zvakafanana vanongokudza kuti pane difference zvakati ma products yakatosiyana because ina iyo pesira ina kopesira antimona saka I think now Amazon inongotengesa zvinhu zvevana ndizvo sezvinongeta tem Shane inotengesa zvinhu zvevana. So ukaendesa ndikaendesa products angu hobho ivo vachiona zveshuwa makorenza supply chakada ndoendesa wondoti muri kutengesa ne 15 pounds I'll give you motengesera ichi 10 pounds vanotora saka inenge iri fake stuff Amazon avacheki vanochiziva vakambochitengesa chioriginal chakaenda makorenza. Now kauya Melly ari kuti mamshi muri kupiwa ne 12 pounds kumakorenza nditi mimi mshura matiko muchita 14 pounds motora ma 2 pounds saka ini ndakukupa ini 10 pounds vanotora avateste. So possibility of you getting fake
iri 99% zvakare. Anomaona. So each guys I encourage you ndotona kune munhu akatona akatsvana chechi icha chipisi ichi asi munhu akatsvana chechi. But Tendai Smithy, vazhinji varipo, how many people do you think varipo pepe vakatotsvana maproducts anenge aripo pepe? Do they have all the time of doing that? No. People they just move on. Ichinotenga ku Boots. Yes, kana chiri mu Boots, go to Boots and go to their website. Vano deliver. Go to Boots, go to my website yacho. Simple. Because this is a very good product for my black spot corrector. But for my spots and my black spots, but of late ndukona vanhu, right? Then ndachiuza ndogadzira inoita my exfoliator and ndachiuza a pigmentation melasma. This is it. Niwe ndogadzira ndenda kuza this is strong because ndakaisa 3 products mune ichichi. Andika mune glycolic acid mune panthenol andika mune niacinamide mune 3. Saka chinenge cha strong chakadai unongoshandisa 3 times per week chete ichi. Andika but this is mine zvangu. Then ichi ndeche 2 times chete ichi unongo ndechangu futi ichi unongoshandisa and I hardly use them. Unongoshandisa 2 times. I mean every day. This one you can use every day. This one is for 3 times a week. This one is for every day. Each one fit shakari, but this one is not in a 1 product. In a 3 product. You should no gazra dekesh. And do more. Right, so be very careful of this one. Right. So I also got you mafuta. Hands mafuta na mbele zvakanaka CT plus ndoisa munivea yangu ine glycerin castor oil rose tissue. CT plus iyoyo ine ma very bleaching properties are very high. Inokunakisa for a period. Yamunoti CT plus yai. Inokunakisa for a period. Continue using it in the long run and you come and tell us. Ajishande kutunotora CT plus inema lightening properties Judy. Wo mixa ne rose water. Wo mixa ne castor oil. Ne glycerin. I don't know. And this young my receiver I don't want to comment because I don't know. And this young I don't know. Hands I hebu no one foot and she mashoda. Saka vakungotenderedza managers ndo azira kwese vakungotenderedza vachigoda antika. Saka musanotenga ipapo. Saka vesa ungachiniti ma products avapo antika nasi tinotoita busy yekurara tichitobikana nezvawo mafuta echitozadza anenge tinenge tsanawo anenge anepo ese antika. Saka vanoda kusama orders avo please mochinibata kuseri and then tochifamba takaenda and kunyaya ndada kudzai guys nezuro anzi seraf pakufamba ndinoona vamwe handizivi feridongo. I think that depends neskin yemunhu. A lot of people vanoiti it's rubbish seraf iyoyi. I've never used it. I don't know. But ndinoona vanhu vakawanda but nyanza mafuta noyozvitedza zvangu stereka on my spare time ndozvandechitedza because munhu anenge ndechida ngoona anomaona anzi BB clear kumberi nakisa if you get the original one. Tsitsi, if you get the original one, be clear, yes, it's okay. If you get the original one. Set up from one to Haiti. Just be very careful with the original because kanapana chinhu chakakanisa zvinhuka Nigerians arikugadzira anything chinongonzi chiri kufamba vanonogadzira chinhu chakadaro asi chinenge chiri fake. Hanzi Serafin yakandiramba ndozvandiri kutaura kuti zviri paviri andika vamwe vanoti inovaitira vamwewo vanoti inovaramba. Saka zvinhu zvakudhipenda nechi neskin anoona so zvinodhipenda. Hanzi one namba yangu iripo one page apa Rebecca. Namba yangu iripo sports corrector it's 5,000 is W5 50,000 to what right. So guys yeah next road you know you guys ndakudzai kuti ndarizo ndakupinda kuma rasta kuya guys. Ndabuda taenda kumarasta kuya mai mwana tasvika hanzi gentle magic kumberi. It's okay. Gentle magic is good. It's good but kune vamwe futi vakuti avazozivi kuizora futi vanhu vavati futi nayo. It's good gentle magic. Ndio imwe inonyepawo gentle magic yakuti hamuna ma lightening properties. Gentle magic ine ma lightening properties. Zvekwamwari chako vakabira pa ndinonyatsa kutovaudzai kuti inema taura ichokwadi.
Hanimona. Gentle Magic vanonyepa kuti haina malightening products vakadira zvimalighhtening products zvirimo nokuti Gentle Magic vanhu vanoita varungu nayo Gentle Magic ikakubvuma unoita murungu neunhikiri netona iya inokuitisa murungu zvokuti Jehovha wati serum yacho obva wati cream munhu anoita murungu ine malightening properties ya Gentle Magic ya. Trust me, but it's good. Kana kakubvuma it's good. Just know how to use it. As I said, kuti vakawanda vachi vanoikanganisa vanoirasa pakuti vanoizora ofamba muzuva zuva cherindire kuAfrica riya asina any sunscreen inokupisa because I believe inawo malightening product inawo malightening products mukati ine sulfur ndizvozvo ine sulfur tona iya inotsvukisa zvekuti inotsvukisa zvekuti anditoda ndoziva inotsvukisa ndakatoitarisa inotsvukisa zvekutodaro tona yakuita murungu netona ya ine zvinhu zvainenge yakaiswa inawo malightening properties mukati muyamya munenge zvirimo zvana rapid whitenizer izvi zvinenge zvirimo ndizvati kureva especially tona iyoyo liquid iyoyo chegirini chimvura chiya chitozora kudai kumeso chinokupisa kudai they don't know Africa no Africa where Africa is too hot. Anumana asi vanhu vakawanda vari kuno ku UK vakazora vakashandisa Gentle Magic ya vanoita varungu zvikwa mwari chaiko because of the weather especially muwinter meme anoita murungu ku Africa unobva waizora nditaura kuti malightening property ubva waenda pazuva unotsva right. Kwai chero popo wakati aichukisa iselling inonzi marketing strategy vanonyepa zvinenge zvirimo mukati meme hanzi anything that is kojic acid also helps. Kojic acid is good but you just have to know how to do it because ukaishandisa zvisiri izvo unotsva. It's not good. Inokuramba zvachose kojic any product you just have to know the quantity. Ndosaka chiti mafuta hango mixwi just ngokuti ndakutora chitadira mix like that guys. You have to know kuti ndikubika quantity yemafuta yangu 10 liters andika saka this niacinamide yangu ndikuisa yakati and you stick to that andiona glycolic acid yangu ndikuisa ndikuningira ndikuisa chakati saka ndoisa chakati andiona fruit extract yangu iripo ndikuita 10 liters saka ndifa kuisawo maningi yakati scale unotoisa pa scale pane zvima scale zvatina zvo unotoisa pa scale and you see but ukaisa zvichiwaiwai unotsva unopisa zvishuwa ku vanhu vanotsva ndochokwadi vanotsva zvokuti ndongomixera katogara kutongotora ichi usingazivi unonge wakutonyatsoziva ndochokwadi right. Takuda kuti tindedapa tikutaura nyaya yekunhingirikiri manje kumarasta wakati tiri nestroke kumarasta kukudewo inda usazotsvaga asi guys vanhu vese vainditsvaga papasingaoneki nokuti asina mbona zvakadaro guys. Muri kuona nhamba iya yanga iriko yevanhu vanga vari kuZimfest yaya ndofunga kumarasta ku yanga iri times 3 nhamba iya yamakaona kuZimfest yaya yanga iri times 3 kuMilton Keynes kumarasta ukavhera watongorasana nemunhu hamuchaonani because kazhinji one network inenge sika yainetsa yaitika juma mukafonera nemunhu uri papi hachazivi kuti uri papi pachona nezvakaitako guys ka kuya kunhu kwanga takafara guys ini kutaura chokwadi kuti kwai nditi kwai ndakambozosora ndichiona zvevaimba vanga vachimba vana Caputo ndatomuona ndakazomubona nenditozvinyepera zvangu guys hapana ndakamboona ini hanzi akakutsvaga imadha hawaimbondiona muya waindiwana pai nai mwanangu waindiwana pai vanhu vakandiona ndevakadhumana neni accidentally andikuti takodhumana ndine vanhu vakafona takaita kufona vanhu sisimeli muri papi ndoti ndiri pakati konzi papi kwandisi kuona remember twakakune uku kwairidzwa music kwete zvokuridzwa uku handika kwakune zvikafu uku then kwaita the other side kwanga kune stage uku handiona saka tsitsi ndikuinda nenyaya ikoko handiona this was a Caribbean show andika this was a Caribbean show. Now we are talking of all the islands that are in the Caribbean andika sorry guys indizombo pretend that adofana that ndogara ndiri dofo zvokutodaro nobozopretenda kuti adofuka zvangu pasocial media chida kunakidza vanhu amwana but mukangozvisa kuti handisi dofo ndiri very brilliant zvokutodaro kana kuchikoro ndaitodambura munobatsirikana chega ndimbodzidzisa vamwe vanhu show yanga isiri yemajamaicans chete handiti tingatoti yanga itori kana titi kumacaribbean island uko mucaribbean island imomo mune mamwe ma-islands aripo the likes of vana Jamaica, the likes of vana Costa Rica, the likes of vana tumwe tunyika turimo vese ivavo ma-Caribbeans handika
tunyika turi around that. Saka vanhu vese vanga vakazara, vanga vakaungana. Guys, konga kwakazara zvokutodaro. Ende vanhu vekunyika idzi, culture yavo yekushama, yekusiya magaro pashi. Iyo ndo culture kwavo ikoko, iculture yavo. Mukatarisa kana pama stage, pama video tichakanda zvedu pama stage. Handika ma dancers aitewe pa stage. Anga katopfeka izvo zvokusiya chi magaro panze. Vana St Vincent avo. Yes, vava katosiya chi magaro panze. Vachitamba vari pa stage. Anditi maona, vaitotamba vari pa stage. Saka yanga iri culture yavo, andimona. So vanhu vainakira, vanhu vaifara. One thing chandoda kunyatsa kurecommend, chandakanyatsa kuona, chandinoti kuZimbabwe, dei vana Zimfest Mr. C kana vakanditarisa veZimfest Mr. C veZimfest ka toraiwo mafunction akafanira aya mufa kumbopota muchisvikako muchinondongorora muchitorawo manotsi kuti mafunction enyu pamunoita aramba achiwedzera standard yepamusoro. Hatimaona kusvika guys, ndakambona hapana kumbovhera ndakaona fight, hapana pakamborwiwa guys, hapana pakamborwiwa zvachose. It was all love. It was all love. Vaingofara vanhu vachingoita hapana pandakambona pakaita kana fight. Security was all over. Ndoche kuti takatakubatsirawo mamwe mapromoters akuita mafunction akafanana neWhuyai muno muZimfest. Number 2, chandakanota inini ndichitesa zangu mareviews aiswa nevanhu paFacebook nezvandakaunoona uko, andika Doro was easily accessible. Bawa, because ndipo panobuda vanhu andika vachienda kunze kuno distressa, ndipo panobuda vanhu vachienda kunomwa vakaungana. Anti chinhu chinenzi Doro, vazhinji function iyi vazhinji guys vanga vakatobhuka. Ndichasvikako naku, hold on, I'll get there. Ndichasvikako vanhu vanga vakatobhuka guys. Munoziva kuti ndakanga ndaenda kunobhuka kuti tirare kwandika tozodzoka nhasi, andimona manheru. So ndakataenda pa website za hotels. Remember that was last week. Ma hotels anga vekuma 600 per night. Hotel anaita on a normal hotel ita 43 pounds. Ita 63 pounds kurara. Anga pa 600 and something per day. Kuna mwenda katona ita 1000 something per day. Vanhu vakabuka pane vanhu vandakataura navo a few. Ndine vana vangu ma diaries akandiwana, mwana yeye akandiwana akabva ku Scotland nemurume wake. If you are watching me, Cynthia, hello. I have a video swimming. Inda kata ma video. Kuna mwakai munotorere ma video pa public space. Are you okay? Are you okay? That is a public space, bitch. We take videos. We take video. Right now, guys, go to the website yepa Grigeland. Kuku deno kuna kuzhona uripo. Ma video tiriko. Takatogwa zuro tiriko vakati vatokanda pamapeji awo. Go and sue there. That's a public. Kuma bendi maombe, everybody will be holding a phone, taking videos of whoever. Videos are being taken. Vaitwa cameraman video, mama professional cameraman. Angarimo, nema drone. Aitendera mdenga chitora ma videos. SIS MELLY, do you attend? No, I don't know that one. I don't know. Achitenda chitora ma videos to post. Shokuti yonda sobuda ndazotogwa ndazodai ratove drama. Don't go to public events. Unogona kupinda crossfire. It's a public space, it's a public area. People take videos. Do you hear me? People text videos. And if you are not comfortable, don't go to those functions. Inicha kutoziva so hakutosha yakanditora video. Izvo zvindine ma video angu ari kutenderera. Irinda ifara guys. Ini modi zoti nditori minister of joy. Kanda svika panzvimbo panofagwa. I don't look at kuti hey SIS MELLY vazokura vazodai. Ini ndinotamba iri kurira kana kasvika pa function guys. That's me. Ndakanga ndinawo ivo vanhu kukaribhena. Ndakanga ndiri pakati pemajama. Ndopana ndiri ameno majama angu mira pasaidi. Saka we click deep. I know that nofarira noise guys. Pakakaporidzwa dzezera redu dziya. Takanga chita noise. Takanga takabva taklika nevakadzi vaya. Antimaona. And we started performing tiri pachikona. Takaperforma guys. Kana kuri kuzota get down mungazoda. Takaita ngoti ndine ni injury yekugym. Saka ndazvinyatsa kuti tinyatsa get down guys. Takarova get down zvokuti unowa tonyatsa kufunga makare ticha pasi pacharowa nenyundo guys tinyatsa kuwaina
tichiwaina kuseka kugweruko tichiwaina kuseka kugweru uchiti ukapinda mareko yekuda inonzi rumors andika agony center uchiwaina urimo guys ndakawaina ndakawaina guys nokuti ndaiona even vana gogo vekumacaribbean kokogako vachiwaina ndikati gogo ava vanozori vakura handimaona vari kuwaina saka inini ndiri kutadza let me just do my thing guys. I did my thing. Ndakadzoka makumbo achipisa. Ndakaziva guys ndakatakura zvimaslippers muningikiri. Zvona ndakapfeka kama masneaker mukatumu. Ndandochita nekutamba zvino manje paya. Ndakanga ndonyatsokuru. Guys ndakawaina munongo waini. Ndakawaina kwete zvokutamba. Zvokuti hanzi makaona ire flag. Ndaive neflag kukuday. Ayete baba murume mwakabata sanga ne flag yanga achitofamba ne flag akabata flag kudai ndichimuza kuti famba ne flag yakako ini ndoda flag yeku SA ndiyo andiri kuda ndakazoishaya handiona but anga ne flag patiri papo handiona pama golden haze pama golden days takafara guys and no judgment no condemnation no discrimination. Remember tatakabata murume wakangari pasende akabata chiflag chekuZimbabwe chi havatochizivi kuti ndeche because they ended up asking me kuti this flag where is it from ndikatogaya kuti my way denda ndaticha vlog yekufamba ndichivhunza vanhu ndadenda icho chandatoita content yangu yakanaka because flag haisikamwe ndikati no I am from Zimbabwe asa ndo vanyanya kubva kuZimbabwe vanhu vanonyanyisa handimaona takaita get down guys kungofanana navo kuenjoya tatakafanana kudai so takafara right mavideos ndiritori nawo akukude mavideo muchazonoti kutariona simeli samwe because ndakanga ndozofarisa ende pakazoita maZimbabwe akazonyatsa kuona sisimeli vati vari muget down mode vakati sisimeli kawo hanimona vanhu vakachizotanga kuuya ndiri muget down mode kana vakasatora video vasikana mune discipline kana musina kutora video paget down moment paya aiwa mune discipline shame big up to you but video is like nice to never check na pa Facebook senda phone ngokudai as pasha yakatora video because takakatira get down yema chokwadi apa nemwe ndingochitamba nawo vanozvigonaka veko hanti saka unongotevedzerawo uchasa kuda kufita mu criteria uchitevedzera imomo aiwa takafara guys so kwango munhu wese taingofita vanhu vari happy so chandakaona vanhu vari very simple very happy you know havatarisi havaneini zvokuti kudi havana kana kushama wakati kushama kwavaka uko ndo kunoshamiwa manje guys uko ndo kunoshamiwa munozoti taiona chini zoti aichiona kuona kudai kuona handimaona inasingazivi kuti guys ma-outfits atinopfeka tichinda kubicha ayaya atotenga mazoni ndinangu ndakatotengawo zvangu pashena ari momba aya kuti uri kubicha ako hausidanetsa kuonekwa body because tinonyaraka topfeka pamusoro ndasingazivi unogona kuchipfeka masikati kani uchinda nacho kugigi guys kanozvionawo zuro dekwazva akapfeka munhu Zimbabwe achinda kufunction yevaZimbabwe dei akatrenda kunzi ungapfeka chinhu chekubichi ndakatoona hobo vamwe vakapfeka zveshinda zvedu zvezvo zvekupfeka kumabichi zviri komazana izvi vakapfeka icho cheche chichine maburika asina bhurugwa mukati akapfeka chinhu icho chiya and I'm like but you know what ichi chapfekwa nemunhu kuri kuZimbabwe function nasi munhu angadei ari pakutrenda big time ndopatakatosiyana mbanje dzaingomonwa ipapo patiri ipapo vasikana vaingoti kana tikatamba vaingoburitsa mbanje ipapo utorohwa mudzanga utomonwa mudzanga vototaka kutosvutwa ndotosvitswa handimaona kunzirova indoti handirovi kwanzi this is a herb it's a herb ndoti haupasi handimaona but daitoofiwawo mudzanga handimaona daitoofiwa mudzanga handisivazviona dzaitongopudumugwa ipapo dzichitongodi takaonera vanhu vakashama but what did not make it odd padressing yangu akapfeka is macaribbeans kune makaradi vakawanda vacho kune varungu vanhu vatema yesi vatema variko so garo raive pashe asi riri muyellow handi munoona garo ranga riri pashe riri muwhite skin so zvazvichingoluka ordinary hazvina kumbobvira zvakatiluka somehow even mwana wangu andotora akanimorisa akakapfeka ichocho chibhurugwa chakadambura ri pakati pemagaro ichi hanimona akatopfeka chichocho akatoramba kutogwa nedi picture takamira achiti ngatokupa picture kana chichisunga nditogwe zvikatogwe takagara kati aiwa zvitotoka kumira simeni ndizotrenda chichichi ndovera togwe hedu and asakapfeka chicho but yellow bone zvokuchira paakasunga ndati saka zviro izvi zviri kukusiyana papiko
zvasingatolook ichi somehow because zvazviri mabhodhi vazhinji tokosanopfeka mabhurugwa vanhu vangasona mabhurugwa guys ndochokwadi vazhinji vanhu vangasinapfeka mabhurugwa ndochokwadi vanga vasitorina kupfeka mabhurugwa vanhu vaingofamba vasina mabhurugwa kudaro vamwe vakatopfeka swimming ndasingatozivi tinogona kupfeka zvinhu zvokuswimming kaini uchipinda mugigi umwe akatopfekera jistrini rake nechibhura achitosvambira akadaro hakuna mutarisa hakuna itodini zvaitorinovo mabhurugwa vanhu vakatogara vangozana kuti tikutosiya kumba mabhurugwa titongoenda tisina mabhurugwa hanimona vanhu vanga vasina mabhurugwa but hakuna munhu aidii kana kuti kudini but zvanga zvakaluka ordinary kwezi zvazvichimborimera isitedzokoti apa bhurugwa chinhu icho bhurugwa handimona but iwo chi zvanga zvakaluka normal. So I think next time kaisusu kumazimba kana tichida kuti but ndikutaura zvandakaona I'm talking of what I saw yesterday amen ndikutaura analysis dzandakaona nezuro kuti pabhurugwa zvapo vanga vasitorina zvakupfeka mabhurugwa but yanga isiri hora because of hands not colored but mixed races bo saka mukhaladi isi mixed race handi mukhaladi mixed race resi redika mukhaladi mixed races kuti colored it's called it means mixed ka for you to be colored unofa kumixiwa murungu nemunhu mutema it's mixed hanimona so guys kana chokadina I enjoyed myself hakuna zvekunenyepa zvekutoti zvinodotenga tikezi rangu next year I really enjoyed myself ndoshoya ndakazokona kuti pana patanyatsa kufara hanimona vanhu vakanyatsa kuenjoya vanhu vakafara vanhu vakanakidza vakadini hakuna kumbobvira kwakagwiwa guys kana kumboza kuna ngokana kuti kudini security yanga iri tight all over handi muri kunzwa number 1 number 2 doro Zinfest torai manotsi that function yanga ine vanhu vanga munawo times 3 vanhu vanga vari mumuyamiya ndichapai mavideo muchaona mega muti kune mari akaita kana 10 million akaita per day munhu yanesuru 10 million hanzi colored is racist okay all right maybe kana mchireva ipa pa nyaya dze racist all right ndakuisa ipapo hanimona on this political okay aiwa it's that language they use kuno ku UK all right thank you for the corrections isitongoti makaradisu hanimona ku Africa mungoziva utongoti makaradi tasima togona vatotaura nongozozvitaura wakamuno munobva afila offended kuti you are being she so okay thank you very much on that one so doro everywhere pasaidi pako panga paine doro handimona mabhawa ngakakomberedza kwese guys waingoenda papasina maqueue waingonosvikotenga doro rako uchibva uchikototenga doro rako vanhu vakamwa doro pozi raitonhora Zinfest please nzwisisai doro raitonhora because mabhawa anga akawanda mabhawa anzi anga ari avo ivo varidzi veregeleti ndivanga vari varidzi vemabhawa because ndandofamba ndichibvunza oka hanimona ndivari varidzi vemabhawa saka matenda avanga akafanana kwese they made sure kuti vakaisa about 9 or 10 sports mabig sports edoro and the labor irimo ndofunga mutende 100 doro waigona kuona vanhu mune vanhu kana 25 hanimona mune vanhu 25 mukati momo that means hakuna tunomira line because vakawanda manpower yanga akawanda mudoro vanhu aingotenga ofuchi vazhinji vanodoro haungarambo chingodya chikafu kazuva reseka unongodya ukawanopota vamwe doro vanhu vanenge vachitumwa rakawanda vanhu vaingonotenga doro kudai 2 minutes tenga doro rako chinegwa mabhawa anga everywhere mabhawa anga ariko no thank you Pamela vatondidzidzisawo chimwe chandasingazivi muziva kuti kuAfrica tichingoti makarati ndaitozodaro munomu kunomo munhu akaita offended matondidzidzisawo chimwe chinhu chokuti munomu havaritori zvakanaka wedhirono maitoita basa mufunge ndandisingatombonyatsozviziva doro ranga rakafana kuZinfestival naikombelela kuti hanzi taimira 3 hours wafamba kuenda kunoona ati toko chisvika pakuimba uri mulaindre doro handimona ati sasvika pakuimba wakamira mulaindre doro ende uchiona doro kuona doro rinopisa hanimona unoona doro rinopisa saka hazvishandi please Zinfest if you are looking at me please I know you watch my show towirirana antika Mr. C doro tozati nderenyu antika matende edoro ndenyu make them as many as possible musaita 1 store yedoro kana 2 stores itai function yanga ine vanhu vamamina vemi times 3 anti but kwakuine more than 15 points or so dzedoro and the main power iripo mafiriji ndifuka rakatovatira kwana taitobuda kumwe kwarinotobva richitotonhora mheno takatenga doro ruongo aitomwa aitinotenga doro rake riri kutonhora indaitomwa zvangu lemonade yai hanimona ndaitotenga lemonade ka ndichipiwa nevaice ai maya
who sent you to ask money for sweets? Tiny. It's thank you. I don't know what kela kuti akasa kutuma Maya kuti ndinokumbira mari yemaswitsi nokuti ndi Maya achapiwa. Go and ask uncle. Okay. Or you go upstairs and bring my purse. I'm gonna go upstairs and bring the purse. So you're not going to ask uncle, you go to my purse. Hi Luisa, could you say, hey, Sakavan, this is a free advice. Kalamchina ku improve. If you want a room for improvement, antika, please tell me kuvana nigga ripo. The show was okay, and some people said it was actually better than last year. Antika, but doro apa musku change. Pataka boyo koko doro ndrengo neta. Takashka pa kushisia, shokutenga doro yeshuti yeshu. Ndidakweni mari yangu ndomira si. Pasi doro risinga tofambi. Anti maona, lenda cho singa fambi. Isa ima cash point enyu edoro aka wanda. Van vaite access kudoro. Anti maona, vanu ngavaite access kudoro. Nezuro doro ranga accessible everywhere kuma Caribbean uko. Takafara doro taingono dai 2 minutes. Doro ngono dai pamati doro. Aije tamika go kwakana kidzani so ndati get down ma video yangu chamaona acha buda jet because kona kazinge ndo itacha mpidi gorish. Ndaba tena nema jama. Dakuita champidi gori kati chitamba edu machuni akare the old school zedu isusu. Hey, bring it. Wangopiwa na yekeli vele. Begiracho. Begiri no yana kamba. Tunzidipe Maria maswiti. Anti maona. So, improve ipapo, right? This is enough. 3 pounds for buy sweets. Take it back. Okay. Right. Then chimwe chunu chandakaona changa chiri papo guys. Chandakafarira ma toilets kuma Caribbean. Vanga variko makaona kuti ma toilets akatanga kuita mu pavement. Uchindo sodosvika kuvenyu. Mamene ma toilets murodi. Vari kuzvilimita zvisingaiti. Ndatine zviro zvandakaona Louisa soka. Ndaka munhu yakatarova 10 million pounds nezuro akarova kuti uti munhu unosha zvinhu vanhu vari kubuda paya ndakazviona kasaka UK ine vanhu kana vanhu namba yamakona zivese times 3 uko kwainakidza no fight at all kati bude hakuna vanhu vakambogwa security everywhere vanhu vaingofara doro very accessible. Animona very accessible. Hanzi shoma vatumireyo ndinonyarara vatumiremwe vatenge ndinoya ndinayo. Then from there ma toilets tichisiya mota dzedu isusu guys ndakanonga kutenga parking and ndakanonga kutenga parking saka panakazoda kutenga parking last tukikwanga kwa Sara. Animona so takanopaka mota ndofunga poti 15 minutes away from the ngikiri from the venue. Takanopaka mota 15 minutes away from the venue. Kwatangoona mwachipaka ndo ndakatasakana nevakadzi madiaries 3 ipapo kana muripo my sisters hello how are you pa parking paya patakazoti tichapiwa matickets tose paya tikangoti ngatisiyei pano guys katapiwa matickets tozongozviona ipapo hanimona tikangonosiya chi mota dzedu kure uko because papasina zvekuita ka guys kwakusina mota imi guys munongonzwa imi mota zvakaoma tikanosiya uko tikataka kudida netsoka tichidzoka titerani pane panichakudzai panyaya yekufamba api pane zvandichakudzai papa regai timbopedza nezvereview izvi right. So doro ranga riri easily accessible. From there panyaya doro tichibva ipapo ma toilets tichibva kwandikutaura kukokoka kutofamba 15 minutes uchienda kwese kwaizati kunofamba kuchi every entrance kunogona kunopinda handika kwese kutaura chokwadi taingofura ma toilets tichingofura ma toilets unongopinda mutoilet pawada ma toilets angari more than 200 toilets kutaura chokwadi 200 toilets tichipinda ma toilets murodi ukadai toilet apo 3 ma toilets mukati ma toilets akuna munhu akamira line rekupinda mu toilet kwakusina ma line eku toilet guys handakuziva zvekukuti handina kuziva dai wakandiudza kuti muye kuzopakumba kwangu ma toilets akuna munhu aimira line guys vanhu vaingopinda ma toilets buda and aiti uchibuda pakutocleanwa people were designated kuti pese pane ma toilets pane munhu aripo taking care of those toilets everywhere
mabhaketi ake emvura, macleaning products ake, ende uchibuda ari kupinda kuno cleaner, vari kutopinda. Umwe achibuda wapo, umwe ari kupinda no cleaner, matoilets aya kusvikira the way ever. If there's one thing that I'm sensitive to, it's a public toilet. I don't like public toilets. Ndinogona kuenda ku function ndikasunga weight ndikadzoka nayo because ndinotya mazvema infection ema toilets. Ndinotya muchikuzaenda kamboita kujimu 1 year ndikatadza kuweta maiziva kubva ipapo andipindi public toilet but ndakadongorera matoilets neziroka super clean zvokuti unononga tissue pasi, zvokuti unoona chipo za tissue hariti zikadigwa mvura tissue riri pasi rikadigwa mvura tissue hariti rinosemesa. Wango usingazvioni guys, the toilets were super clean. Vanhu vaingopinda vachipinda. Varume chainyanya kunakidza chiteerai muzeka. Ma promoters listen to this. Vanhu rume vanga vane ma urinaries avo. Ati muri kunzwa. Saka we can safely say ma toilets ese kugara yanga ari evakadzi nevanhu. Varume vanga vakachema kuti vanoweta vakamira ichi. Ma urinary pavaipinda hameno hameno takatozvonawo nezuro zvanga zvichingovepo zvakangodai zvokuti anongonopinda mongonoweta ipapo. Antimaona vanga vane ma urinaries avo, saka varume vaiti rikoko haisi toilet papa chichangovhara pakati apa kusvika pavanobvisa mubhurugu apa chete kuchakatoshama uko ma urinaries ndokwavaienda. Saka ma toilets tokuti matoilets anga ari vakadzi nevanhu, varume vese vaenda kuma urinaries. Saka we would want to see that kind of improvement kuzinfest toilets apa ende achisukwa ma toilets because mazimba ane uchapa. Let's call it spade a spade. Most of the zimbos ane uchapa. Aweta apedza kupushanisa tisheke kupukuta anokanda pasi, toilet iripo anokanda pasi. Anti mashona anokanda pasi tishu muvakadzi vane utsvina. Anti maona. So wanyeza kutoona kuti zvinhu zvakarongeka hakuna kana tsvina kana waigota tsvina ndeonga unoita tsvina matoilets akati bayai vanhu kudaro unoita tsvina akari pamatoilets poga panga pane vanhu vakatomira vanenge vakatomira vakatopfeka zvokuklinisa zviya mazvimapipi whatever izvi vakatopfeka vakatomira kuklina. Mazimba akaona neutsvina chero ufamba uchibva kuSouth Africa uko handika if you are driving to Zim uchibva kuJoburg handika pane magaraji ari pakati apa munotengwa chikafu handiti kana pasati pamira bhazi rekuZimbabwe matoilets anenge akachena. So to say this but it's true. Kana pasati pamira bhazi rekuZimbabwe nene mabhazi anomirawo achitenga chikafu pachidya vanhu vachipinda matoilets. Kana pasina kumira bhazi chingopinda 5 minutes pamire bhazi vanhu vese vanzi recess vapinde mutoilet hachapindiki. Handizivi kuti mazimba takaita sei, handizivi kuti unoweta wakamira here kana ukapinda public toilet mune matishu handika kana uri wepublic toilet waya take those South Africa ane mazindingikiri mazihombe mazitishu mame mazihombe aya take those tissues mazihombe aya handika pukuta toilet kana tuwaridza kauchiita zvifarira zvekugara wowaridza ukawadza kugara wobvisa matisha aya mune pekukanda matisha aya wokanda kana kusa itishu kana toilet woflasha handiti zimba ndiko rinoweta rakamira here kudai rosplasha weti kwesoku robuda risiya zvakadaro kuti the next person ari kupinda anopinda pakadaro uchapa hwacho toilet dzakachena dzati dzapindwa nebhazi ngaringomira nemazimbabwe panzvimbo chete haunozorora iwe unozorora haupindi. Yes Amy haupindi munenge maane tsvina. Mazimbabwe tsine kamwe kautsvina katinako vanofongora vachiweta I think panoweta yoizara kwese ovasiya zvakadaro antiona. So uku kwaka kwakanyatsokurongeka zvakanaka vanhu vanga nemayurinaries avo matoilets very clean waitoona mheno zvinhu zvanga zvakangodaro zvakangonaka right. Kuchikafu hande kuchikafu mastand anga akawanda guys. Ukabuda neuku mastand echikafu ukabuda neuku but vakaita mari vese. Hakuna anotanda kuita mari guys, hakuna anotandina kuita mari ndokuti malaini echikafu anga ariko kwese but aifamba. Hakuna store yanga isina. Ndakafara patakaona mukadzi muzimba aitengesa because akaisa flag yeZimbabwe akaisa flag yeJamaica akaisa flag kuSouth Africa. Saka ndakatona flag kati muzimba ndikandinde ndinosupport iye ndo kwandotoinda ndinosupport ikoko ndikatosvika ndikona haudzakashona ndakafara ndo vanga vari wani vari voveka hanibona but vanototengesa food usadza vanga vanaro asi vaitengesa zvikafu zvimwe zvinotengwa kwese. Malaini anga ari kwese nokuti vanhu vakawandisa asi malaini avaifamba main power yange yakazara. Maybe saka wangosingambokurumidzi uzvona kuti ndamira nguva yakareba handiwana because waingotomira utonzi waiodha chikafuko
wonochikolectrako ndokochabhadhara choodwako zvanga zvakarongeka zvokwamwari chaiko chaiko. Stage, munhu akaita stage management sando dzake munhu iyeye guys, sando dzake moziva kuti nenhamba yevanhu vanga varimo hapana pataigona kuenda kunoona kustage tese, zvanga singaiti. Saka matv mascreen yanga ari everywhere. Vamwe takatoona pascreen isu ndopataingoonera zvaitoitika kumain stage uko, because mascreen anga ari everywhere. Waingoona zviri kuitika papa zviri apa padhuze newe apa. Saka even mavideo saitotora padhuze ipapo, hanimaona mascreen anga ari all over, anga ari kwese. Kuzimfesta vaise mascreen ingori stage iyoyo. Mascreen kwatiriko koko kwaive kune zvinhu zvaibuda moto chokuti aiwa zvakanaka guys. Every corner panga pane ice cream, every corner panga pane chikafu, every corner mwane store yake yema sweets yeku Nigeria, kujamaika koko ende aitotengwa paitoroone queue. Apana masters pana basipatisha basazari kune rimwe page. Anoti chiri kuitika. Hanimaona ukabva ipapo chikafu type yese uya akamirira hot dog, pakurova hot dog, uya kurova fresh chips nemarasheni nechicken, uya kurova waingoenda paunda uyu ava ndeve anozima chii majollof rice, ava ndeve goat meat, ndeve nyama dzakasiyana guys. Zvinhu zvaifaya. Ndakatasangana kuti vanhu ava vakabuda mari kuti event yavo isvike apa, ivo pachavo vakabuda mari. Manje masimba hatidi kubuda mari, havatidi kubuda mari. Tinoita zvinhu tichi irregular, yes, tinoita zvinhu tichikata kukata makosi, tinoita zvinhu tichikata makosi. Havadi kubuda mari masimba, vanoexpecta mari yakawanda. But zvinhu kana mada kuita maevents, make sure kuti everything chiri standard guys, chinhu chise chiri excellent. Hanimaona, so that vanhu vanouya, look at the number of people vaitaura tisati tichaenda kuzimvest, tichaenda kuzimvest, takangoona zvimastandard zvandoda tichaenda kuzimvest. Imagine all these people if they are to go back kuzimvest, kuti munoita munda wenyu uya unosara. Munda wenyu uya unozara zvokuti panopesera musikasapakisi mota pazimvest paya. Anditi. So improvement I think ngaitwe. Sorry guys, chambo spray and block. So improvement ngaitwe. Andika kuti zvinhu zvinyatso kufamba negwara. Isikuru sei panyaya dzedoro apa. Vanhu vari kukomplena sei panyaya dzedoro. Ene doro vanhu aitika richitotonhora nezuro zvinhu zvaraitotonhora doro. Mazimbabwe aiveko aizvifarira, aifara. Mazimbabwe ainakirwa, aikona mari, aifara. Right. Tapedza pareview, tochidzokera kune yangu nyaya. Maya Davis, isusu mabig screen ayaka taitori nawo kusure. Ndakatozvigarira kuti ndakamira kusure kudhunduruko, ndoona ndakamira taitori naro ikoko. Pana nda kukwira apa, ndada kuda kuti ndichinda panyaya yangu iyi. Sara ndo cheri chitizo iri kune buda udzoke ndo cheri chiri kuramba kuita. Right, toenda panyaya yangu ini. Tawana papi kupaka mota nditi tasiya mota guys, takufamba tichinda. Ini ndozviziva kuti public toilet handipindi, ndarowa neweti. Takanosiya mota mudzimba dzevanhu kure uko. Ndakufamba chinda apa mai ndakunyaza kuti ndine kaweti semunhu amufamba murodhi pandafamba chinda ndafamba ndichimwa nichinda kuzimvest. Saka nichinda kufunction, saka ndinogona kuti wait iri kuramba futi still buda futi zoke. Ndikandidi ndataura ndikati nababe kwangu ndarowa nechi neweti pano, ndodi rodhi dzakazara vanhu vangofamba. Vakati manje pinda mutumo udi, ndikati mumuti hamuiti. Ndobva ndaona chimwe chii uyu pane papakanzi DH kudii amotika vanenge vatichiya ndisikuziya. Ndobva ndaona chinhu icho chitori chinhu chakangogadzikwa dai, chakangogadzikwa zvakanaka, but chakati kwati nemiti anti. Saka kana ukatienda kuseri hapana munhu anokuona. Ndobva ndati regai ndiende kuseri kwechinhu icho. Ndobva ndaenda kuseri kwechinhu chiya, ivo ndobva tomira vakandiblokera vanhu. Ndasvika saka uko urikuona apa ndandakaisa foni yangu iyi S 25 iri papa back pocket apa. Handika maoko ndakabata ishi iri kuita live iyi ndichiti ndeye kutora chi content. Hanimaona yanga iri kuMilton Keynes ndichiti iyi ndechi ndeye kutora content. Saka paya ndarowa neweti, ndasvika paya hanimaona ndasvika ndangokurira paya kuseri kwechinhu chachiya ndatoweta
saka pakukura paya foni yakadi ndofunga yakadona foni tasumuka paya tapedza takufamba tichinda takwenda kuya tafamba memena ndofunga 15 to 20 minutes ameno tichienda kupi kuvenyu but pandakangosimuka patangoti fambe ndakaita feeling yefoni kuti something is wrong aimona ndodagazviza nde feeling ati ha ndobva kuti ameno tafamba tava halfway the feeling became strong ndikati ha ndasiya ichi chiri wrong tadii pane chichi kuda kuitika ndobva ndatotaura chizo murume wangu ndikati ha ndine feeling man tatifambe tatonosvika kugedhe manje uko ndobva ndati feeling yangu yayo ndobva ndinangoti foni ndobva ndati vangu vakabata chibhegi changu chekukuruza ndikati ibhomirai zvikanzi uchii ndikati tone mbegi zvikanzi muutasa chii ndikatitisa foni ndobva ndatatisa bhegi meme mbegi hamuna foni indakabata iye kamera ka yandikutosa content iyayo ndikati hamuna foni ndikati foni yangu yasara kundozvo zvakachitaura kuti something is wrong feeling zvikanzi vakomana ndikati nditofunga kuti pane madamboisa kusure kwehomoko saka pane vange ipapa ndakuzoibvisa ndopayadonda guys hana yangu yakati vharu kurova mufoni umu ndo mune malogo make ekubasa ndo mune marounds up ekubasa mune madocuments ese arimo imomo ari important ese madocuments mamwe arimo ese ari important arimo ndakaita mudumbu guys asi ndakazvisimisa nekuti ati vanhu veku UK vanongoti kwadzi vanhu vabifoni vano saka pamwe kuti kudaro handisi chekutanga ndakatanga kuifonera foni yangu inenge iri ainde pa loudspeaker inogara iri pa silent saka ndaida kungonzwa kuti ikangoringa iri pa silent ipapo ikasadairwa nemunhu antika that means iri chiripo ipapo apa lucky ndekuti panga pari panhu pakawanda ka guys hanoona saka ndifunga kuti pane munhu akamboita kufunga kuti asi ne pamwe tamwe akatafunga dzandakaita kutenga ndinde ndotira ipapo aisangana nefoni yes25 iyoyi foni ndadi paya ndobva ndangoti tendeu ndikati ndakudzokera izvozvo zvakazotibatsira kudzokera pandakati ndoka ndichiita kunotsvaga foni zvakazotibatsira pomwe panhu pandichakunzai ndafamba paya pfungwa dzangu hadzisipo ndatokangatsika brain paya ndakutofamba ndichidzokera pa ndikuifona ikungoringa isidakati ndichine hope kuti haisi kudai kwapozi paira pana mnasvika ndikufamba murume wangu akutira museri kuti shuwa tikadzokera kure kweso kufoni yatorasika iyi foni yatorasika iyi hanomona yatosara foni yatorasika iyi hanomona ndikati handingangoti foni yarasika just like that hazviitizvi foni iya yamsandimane ndina kubasa aizvibudi kwai nyaya dzedu futi imomo aiwa tema ndikutara nyaya dzedu toga nhasi idhei tikutara idhei renyaya ka tikutara nyaya ndakadzokera ndasvika kure karimember atikuzivi first time atikuzitachisa GPS atizivi nzvimbo but ndakanyatsa unozati kuna uchiziva chinhu chako chiri important ndika nyaya dzevanhu dzirimo mukati momo and everything ndakamanya ndichifamba ndisangana nevakadzi avo ndasangana navo ndakapakamuchi kuti kosimele moindepindi kati guys ndarasha foni ndofunga pane kwandiri kufungira ndadonhedzera zvikanzi dei mukaiona murume wako kuti kwaisiya chingoisiya nabasa chanotenga imwe foni unotenga imwe foni chingosiya torasika apa munhu asi kuda kufamba kudzokera kure uko kuya handika haasi kuda kudzokera ndikaona kuti uyoda kuti kwaisiya ndiri kutengera imwe foni munyando kusada kudzokera ndikati sara nyaya yefoni iyi ine zviri important zviri mairi zvokuti kwa ifoni kudi haisi nyaya but zviri mukati mefoni umu zviri nani kuti vabe mota yako iwe vasiye foni ngakubiwe mota yako iwe ngaitogwe asi foni ngaisari guys ndakaita zvokuti kwai ndambofamba ndanoita kubva uko kunonyeva ndatochimanya guys ndichimanya zvokuti kwaibvi kudii ndakazowarogwadza ndasvika ndichimanya ndichidzokera paya ndichiti ndapinda ndiapagarishiya mota yani ndekupiko apa mistake atakaita amona hapana ndakambofunga kuti tinotora pini yekuti tasiya mota papika pin location hatina isu ndangoti hai tidzoka hanomona ndamanya paya guys ndamanya saka ndakazobatsirwa pane pandanoda kurashika kuti tafamba neuko titadai ndakazoda pane pane mukoma naitengesa zvidoro zvino snatched in London Transverse is on you and you are using it aiwa tendai nyaya iripo ndeyekuti unenge wangorene ndizo ndingati kudii chiro chiziva kuti foni munhu akainoka ndogona but ndikuda foni yangu panguva iyoyo foni iri important kwandiri there are things that are in the phone that are very important zvokuti munhu achazoinonga kune vanhu vafona izvo ndezvimwe panguva iyoyo I want my phone ndo game riripo ndamanya ndiudzokera kuya
pana mukomana vamwe ndifunga ndekukaribheni vanga vakapaka mota chitengesa zvimadhiragi zvinodhaka so saka vaingotengesa shoti vaingotenga shoti munhu otodhakwa murume wandiurangana achitesta achiti ndikunotorawo shoti vanhu vakaita laini akutenga shoti apa vanotenga shoti ipapo animona takazosvika ndakutonesana kuti munhu adhakwa ngati zvidoro zvevanhu vai zviri strong ndobva ndavaona vachiripo ndikati good ndabva ndakadai ndamhanya kudai ndichingonokona kudai ndikati ichicho chinhu chiya icho chibhodhi chiya chiripo ndichienda kuchibhodhi ndikaona foni yangu iripo guys ndakafara guys ndaona foni yangu yakatodonha zvaya itoripo animoona weti pachitori panyoro itoripo ndati foni yangu ndanonga foni ndati foni ichiwanda tokuwana ndanonga foni yangu ndakachitozisa mubhegi ndakumhanya mani ndichidzokera bheki uya ndakasangana navo hafu uye vachitevera kumasure ini ndichidzoka it was not about chifoni ifoni it's about zviri mukati mefoni ndozvo zvakanga foni haingakwanisi kuti isare hazviiti kune dzimwe nyaya dziri mufoni mosati guys dzimwe zvimwe zvinhu handidelete aiwa hatiti mukonde ndandangopreswa newet chat handidelete kune zvimwe zvinhu kuti ndinotumigwa dzimwe nyaya dzekudaro handimona dzimwe handitoposti because ndinyanzona kuti idzi nyaya idzi dzine munhu pasi handiposti but ndochengeta dzedzirimo munhu anenge akupa anenge atokupa riri ghost asi nyazati nyaya iyi handimona mwanenge akupa ari munhu chai handi hobo nyaya pasi chamidya pazere nyaya kapa vanhu vari pamaspotlight vane nyaya dzekutodaro dzesingabudi chete because unongozoona kuti this is not for me handimona rega ndingochengetawo sasi dzedzirivozve mufoni kwetawo dzevamwe vanhuwo dzevamwe vachitoyawo nenyaya yake iri very sensitive but it's between me and the person handi pamwe yauya iriko kumeseji kana chaya iri kuwhatsapp ndaichengeta ndidelete ndinayo foni yangu ine mapasword ayo matatu ine 3 passwords dzayo iyoyi foni pari pamba hakuna munhu unoivhura foni hakuna unoivhura foni handi mazviona saka ndo pandakanda kuita kuti right let's say yatogwa yanongwa nemunhu wokumusha bono ndakamanya guys nasa hamuna kuenda nasa ndinoenda mangwana nasina zuro handina ndiripo ndadzokera papaya ndasangana navo hafuwei paya zvikanzi foni ndikati foni ndaiwana ndafara tadzokera kufunction kuya tafamba tadzokera takafamba tadzokera function tafara tadya uka zvikafu guys regai ndikuti mabhanana aya anobikwa aya guys mabhanana aya ndaikuudza kuti ni mabhanana aya anobikwa ina handimadi zuro ndakazoridla bhanana riya rakabikwa riya ndatenga chikafu changu chekukaribhia katimbotesauka zvekune mamwe marudzi mabhanana aya auya akaisiwa mukatimo ndikati mabhanana aya aisiwa mukatimo mabhanana aya akaisiwa mukatimo mekati maiwekani mabhanana aya ndamboda kubvisa kuti ndirashe zvikandimurimo ngwasho sina kutesta handiwatoda kutesta chikafu test ndatirega teste ndiyo zvaitodziya ndatesta chibhanana chiya 1 ndione chiri kutonaka ndati 2 ndione chiri kutonaka ndati ndione mabhanana aya akutodi akutofaya handimona mabhanana aya iyo yamoti plantain iyoyo mabhanana aya akutofaya ndakatozomatenga chituka usiku ndakuya kumba ndikatozotenga futi iyoyo ichocho mabhanana ayo ayo futi handimona ndatenga futi mabhanana aya azodya mabhanana echikafu chawo chachiya jollof rice yavo vanenge saibika zvakanaka inenge iri 1-1 handimona inenge iri 1-1 rice yavo zvakanaka ingazodii nenyama dzavo zamheno tongozodlawo guys ukazoziva kuti nyama ndedzeamheno zvitangodya nezvimasalad zvavo nezvichiamheno koko takazongodya azo ndoziva tinonzi plantain aino squad plantain ndikatozaziva tinonzi plantain ndinavo nditongoti tinonzi bhanana iyoyo mazibhanana ava mazikura aya kadai right adi paya saka dzakuenda kuma10 ndobva ndati nababa kwangu ndakuwanzara zvikanzi hatiinde uko ku the other side handiwana timbonotenga koko tichiona kuti wakamira sei taenda the other side ya handikati anotenga chikafu muya but ndakuze ngati ndatamba ndadikitira ndatamba pagumbo rakudairira handimona ni rangu riya apa chicamping chair hakuna munhu akambochishandisa saka kufamba sinokumbira nekudii ndada kwakuti ndaneta manje ndobva ndati tatenga chikafu ndikati tadii kuti chiinda zvikaitire kwai kunobva kwana dikikiri kunobva kwana zvovhara na12 kati shamwari urikuona waona zvakata mota tinozobuda nepa tovharigwa apa handiwo vana vari pamahotera mudhuze
atipa buda apa denda chitotanga kutofamba ingatanaki kwatafara wani hamuri machade zvokuinda paya tikati ashamwana hadi anowana akazobvumira kuti hadi paya right tafamba takubuda takangoona isu exit isu vatatenza exit yakati tisikudi tikubuda tikutoona vamwe vatofambawo vanga vanifunga utsi dzedu dzekuti tozovharirwa nemotikari tikutofamba tichinotsvaga kuti mota iya iri kupi tafamba takatowanda paya tasvika kuri unopirira entrance ini ndikati iwe sha hatina mboya nekuno isu kuno ndokwatisina kana kumbobvira taine kuno hatina kubvira taine kunoku hanzi how much the food was cheap kuzimfest motenga mari chikafu guys how much do you buy food kuzimfest how much do you buy food kuzimfest guys a plate of normal let's say jollof rice and meat and salad how much do you pay in my place I eat 15 pounds 20 pounds 18 pounds motenga mari chikafu chenyu kuzimfest motenga mari ngakatorostwa iwayo holy christians ngakatorostwa kwanze 40 pounds uko chikafu uko chihombe chakadai mirai I think chikava chirimo chikava chimirai £18 £18 zimbangurai ichi 18 pounds ichi ndochitora mudustbin ichi 18 pounds so consider guys tisaurayana kuti nazimfestiko 18 pounds but still they made mari zvokutodaro ichi chachakazara chine rice chine masalads chine nyama dzose chine chi icho chichi 18 pounds meme chinedzera 40 pounds sadza nenge mchidedzera 40 pounds sadza icho 18 pounds icho 18 pounds sike murume wakatenga machips angane mawings mahot wings angatenga machips angane mahot wings 15 pounds machips akatowanda kuti akatadza kumapedza angane mawings ofa svika 8 mahot wings 15 pounds ngotaurawo right tabuda paya ndikati apa patara paka atina mboya nekuno atina mboya nekuno tatorasika kwai mwana wekupi I don't know mwana zvikanzi ndikati atina mboya zvikanzi ndimuri vanga kuti apa ndotara ndimemba kuti munhu akadhakwa ndinda kudhiraivha ka iye aimwake ndichiti ndodhiraivha kudzokera saka chimwako adhakwa achaziviwo manje akuti ndikati iwe atina mboona zvese izvi zvikanzi kuterasikatodini svika iye akuti ndeuku kune mwedzeresha hande ndeuku tafamba ndifo takafamba dzimwe 20 minutes tichitevedza kuye tingoteeraona rukuinda kwamene kwavaienda takusvika kwenda kuda kune mabhazi guys nemabuilding tikati atina mbovhira taiye kuno isu atina mbovhira taiye kuno tarasika futi guys kana ndakasigara mudhishika chero murume wangu ndasafamba chitiba tichiwatiyepedesa te takaita 2 hours 30 minutes tichirasika kuti tizoti kwatasiya mota ndekupi tikati saka todii apa chazivi guys kwakune maentrance akawanda hatichazivi kuti abuda nekupi ndikati murume wangu ndozati apa tafamba tiri kure guys tikatidzokere tinopinda mukati kuchingo tonyatsotange kufiga kuti tapinda nepapi totevedza akati tidzokere nekwatika tishamwana hatina choice otherwise tinota tichikutendera usiku wese but ndakazoona vanhu vese guys vanhu vakarashika nezuro kwanga kune mota kwangasiya mota vanhu takatongobesana did you see my car I don't know I left my car is it not the how many vanhu takuvhunzana paya tisingazivi guys vanhu vakarashika nezuro I'm sure kune nhasi kune vava tako vachitsvaga mota dzavo asingazivi kuti mota ndakaisiya pano kutaura chokwadi kune vava tako vachitsvaga mota tadzokera takafamba guys apa makumbo ndichata complaina kuti kudi hakupisa tadzokera iwe apa manje vanhu vakubuda vamwe vakubudoka tisi tikudzokera taka apa kuti ange mombe dzavhurigwa vakawanisaka vachiti kuya kudai isu tikupinda mukati mavachidzokera kudai tafamba finally tasvika andika kuya tafamba ndofika dzimwe 20 minutes tasvika tati patapinda nepapi iwe patachekerwa matiketsi nepapi takutsvaga patachekerwa matiketsi kuti nepapi andika vabvisa zvimabharigedzi zviya guys isati chapawo
vabvisa mabarricades ava vakadhakwa vakutotemba ini inanjaziviwo guys. Ndaenda kumasecurity ndikati please help us, how many entrants are they at this premises? Zvikanzi so many. Ndikati where are the others? Zvikaya uko uko guys, ndakatenderera maentrance zvikanzi vamwe avharwa. Apana ndakanga azvifunga Victoria zvokuti tingatise location kana kuti Bluetooth akuna, takangobuda tichitevera tatakawanda takasangana nevamwe vakadzoka takatangozobuda tisi takawanda tichingoti handei tichinda akazofunga zvokuti tingandimbodini kana kuti tapana kazvifunga ndopata takudemba manje taita mistake. Why did we not put a location a pin location taitei takapinda maentrance guys amwe avharwa maentrance aivavhara matya manheru unobuda ukukune kune zvinhu zvokuvakisa kana tinambouya nezvinhu zvokuvakisa tinambozviona paya patapinda tafamba sei guys takadzokera mukati tikanogara pasi kuti go kudai ndakutanga kufunga manje kuti awari setichifamba tabuda nekupi mai kwatanga tiri kwacho ationa takanopaka motikari 30 minutes or 15 to 20 minutes away from the venue because kwakusina parking. Handikudzwa kwakusina parking saka tikaenda kudzimba dzevana meno kuti kupi tikangonopakawo pane chiground tikangonopakawo ipapo hatina kuziva ka tagara pasi ndikati tadiko ndakuta kufunga kuti ndaona mapurisa ndikatogwa pikicha nemapurisa tikabvapo patebva kumapurisa ndafamba sei tikati panafamba mapurisa pepe tafamba pane comment yabvunzwa nemurume wangu achiti ko icho chimba icho ndechei, let me look for chimba ichocho. Ndasimuka ndikati iwe uri kuziva paipa wangu achibvunza kuti ko apo pane vanavo pane chimba icho ndechei, ndikati handizivi pamwe information center atinotsvaka chimba ichocho. Tasimuka ndakuziva kuti maentrance ezvimba izvi zviriko guys, zvimba izvi zviriko kwese maentrance ese. Ndaona chimwe ndikati chimba chiya ichi tatochiona, chimba chiya ichi ndachiona. Handika zvikanzi haya ndikati ndicho, zvikanzi ndatoziva ndicho zvishuwa. Saka apa tafamba sei, zvikaita tapinda neapa tapinda nepaya tafamba tainda tangunduruka guys, tinoona takunokwira bridge. Tikati tinakumbokwira bridge asi chimba ndicho ko bridge razobvepi tikuti nderimwe direction kai hatina kumbokwira bridge isu paya kokunoku tamira futi tadai apa maita chiwanda manje. Kwaita vana vamwe baba vanene vakadzaona mwasikana vekukaribheni kwevarungu vari kutsvaga mota dzavo tadhuma napaya. Handimaona takubvunza kuti ima paka nechipabe we don't know somewhere manje tobatsirana sei. Vamwe bhudhi vakufambawo handifunga ungari muNigeria kana Uganda kundisvika pandoti my sister where do we get the bus. Ndikati ndamboona mabhazi kwanga kuchikwira vanhu mabhazi. Dzokerai makadai ndakutovarairawo ndini, dzokerai makadai mukonofamba kuchaona kune mabhazi uko ndambomaona kuchikwira vanhu mabhazi. Tachiungana paya tamira mwene mwari chaka kune mota yake tachingoungana paya takuona bridge. Ndikati asi chimba ndicho kachiya, chimba ndicho asi kuti tatedza kuti pane mwero dzinodai murume wangu apakatodza kwakazi kuziva. Ndikati ngatidzokere back, ndazvizvurudza tadzokera back kuchimba chiya tamira. Ndakutsvaga kumanje kuti sitapinda takadai pachimba ichi pandafanira kubudira kubridge uko pane imwe road inogona kubuda yakadai zveshuwa pane road iri kubuda yakadai. Ndikati saka ndarashika ndini kotabvako ndedzimwe 20 minutes ka kuinda 20 kudzoka futi 40. Ndikati saka ndeapa nekuti uku ndokwatanokwira bridge kako hatina kuona bridge saka ndeuku. Ndikati ndapawana ndeuku handi zvikanzi shuwa ndaneta makumbo. Ndikati aiwa uku ndiko because ipepa ndabuda taenda nekusiri kuti apa tambeya tatevedza kuya kwandi kuti ndiko ka tainda tanobudira pasi bridge guys. Patangoona pasi bridge ndichiona vanhu vachibvaona kusandiko vakaona vari gurupuwo vachiti we don't know. Ndikati zati tarashika futi. Ndikati guys what is really going on here. Murume akabva agara pasi kuti go manje abva agara pasi kuti go. Zvikanzi I'm tired. Ndikati apana tiredness because tikutotsvaka ezitotongoona takagara pano. Handimaona ndikati hatina kuona pasi pebridge isu paya tafamba nemukati mechirodhi chidiki chakada kundosvika kurodhi kokupasi kwebridge kuti hatina kuona bridge isu. Zviri kufamba sei akusiriko tarashika. Zvikanzi saka toita sei. Ndikati ngatidzokere tawanda manje takawanda tikudzokera iwe guys kakanamisa tikunodze makumbo kugwadzaka nhasi ndiunga ndakasvikaisa mumvura nemasalts ndichiwa kuti hachaiti makumbo. Tadzokera futi iwe kuti takananga zvebheki. Handimaona nevanhu vaya ndakudza kune vanhu vainda kutungamirira vanhu. Ndikati guys we have to go back
Yeah. When you get back, just think when you went in the show the first time, what did you see? Look at the familiarities of the things that were around you. And try to see, try to remember, then try to think from there. And that's okay. Apa ninda kulidha vanhu ava vari kuindawo kune mudza dzatisingazivi kuti vapageipi vakutevererawo ini hega zvandakona nezuro ka vanhu vakadhakwa guys kana vanhu modhakwa ka musadhakwa muchidaro apa vanhu vari kutokamirira vakadhakwa vakuteverera inini ini handizivi ndivazivi mota dzavo handizivi vari kuti vari kuhopa kuti kwandapaka ini ndokune mota dzavo handimaona ndikati vari kuda ndiperekedza voko chakaipachi vazara paya tiri kuita apa ndiri musimba tiri kudzokera beki mukati ndadzokera ndasvika ndamira vanhu vaya vakumirawo neni ina handivazivi vanhu ava vamirawo neni handimaona vamirawo neni vanhu vaya ndikati vanhu vakuti so what are we going to do ndikati guys where did you park zvikati we don't know ndikati so how am I going to help you try to think ndadii paya ndaenda pane musecurity angaripo mumwe muindia ndikati my brother ndaneta ndatendera kutenderera panapa tichingodai so ndokumbirawo kubvunza kanji panapa patiri chimboti tinyoiso ndinongedzera kuti maSI ari kumbofamba sei kudi chimba ichi majeka ndinyazoziva chimba ndachiona ichi guys chiinformation ichi ndachiona ichi saka ndikurasika papapa ndabvunza kati guys tell me how many of this building this information center do you have here pakati 6 ndakabva ndagara pasi zvikanzi 6 ndikati 6 zvikanzi yes ndopandakatona kuti akusikwa ndiri that means ndangoona zvakafanana handimaona ndikati hatidzokerei kwatanga tichifara tiri kuya ndotanga kurimember from there apa manje pasina choice ka vanhu vaya kungotevererawo okay tikungoenda nevanhu vangu vaya tasvika patatiri pachimudhunduru paya apa maexits nemaentrance ekupinda muground kune 3 akafanana handimaona akafanana tikati patadaiso apa saka ndandizoona kuti pasaidi pedu panga pane kitchen yakanyorwa kunzi kazi chiko chazizita but kitchen ndaiona saka ndanda kuti ndikanomira papo noti ndikaona kitchen iri pasaidi nepastand ipapo nepaentrance ndipo patanga takamira ndakaona entrance ekutanga kitchen handisi kuiona ndikuonawo zvimwe ndafamba tasaka kitchen h2 ndikuona kune zvemaice cream ndikati ice cream ndazoona kuseri kwete apa pechi3 ndazochiona kitchen chachiya chiripo ndikati ndeapa ndadzokera ndanomira pamusoro papa manje ndakumborefresha pfungwa dzangu kuti right pandaburuka pano tadzika apa ndakuti kune vanhu ngatidzokereiko atika kune vanhu ava vanhu ava vari kunditeverera ini kuti ngatidzokereika ini handikuziva vanhu handivazivi vanhu vaiva kuti uku ndikati ndakuti ndozvangu ndinotagwa nekuti ndavo zvangu kuperekedzwa navo vanhu ava kitiri kambani ndikati uku vanhu vaiva kunditeverera tabuda ndakudzokera kwatafamba tichibva handimaona ndati tapinda neapa ndipo apa patabuda apa ndasangana nevanhu vekuzimbabwe tikatomira tikatogwa mapictures handika ndipo apa uku kusati pakune papachitengesa futi doro muroad apa ndakuti achirelata manje apa ndipo patengwa doro nevanhu vanhu vari kutera tafamba kudai takachibva kune rimwe gate tichibva kune rimwe ground kunga uchidzwa kune muzimbabwe anga achibika uya saka ndofa kutodzokera kumuzikadzi uya anga achibika tafamba panapa tasangana futi nemazimbabwe kuti tikatoga futi mapictures ndikuona ndinyazorangarira tikatena apa tanowira muground area kurikudzwa music rati music iri kuridzwako ndafamba seingizva kuna mai vaya ndikuona flag yamai vaya ndasvika pana mai vaya nevanhu vangu vaya tatiri 8 kana 9 tasvika tamira paipai ndikati right this is where I started ivana vakadhakaka kuti vafunga kuti ini ndikutsvaga mepi yangu ka vari kufunga kuti ndikatsvagira mepi yavo ini mepi yavo inandisivi ini ndotsvaga kuti mota ndasiyepi ndati tatangira panapa right patazosvika kuno kutafamba sei ndabva nekuseruko kune maurinary because uyapinda kutoilet pamaurinary right takutevedza ndaenda kumaurinary kuya andika ndopandatosvika ndikatenga chikafu changu pasina light ndatenga chikafu changa ndanotenga chikafu changu chokupi kumba pemajika motikari ndopandatotenga chikafu changu vaya vangumirawo vari kumasere kwangu akatotimirira kuti chikafu ndatenga paitawo vakadzi 2 vatengawo chikafu paya handei tabuda miya ini ndemajivokazanzatowe kuti panapa makumba chani ndivaukuwana motikari patabuda apa tatichitopinda kubva panze tapinda patapinda panga pane mabarricades saka chakundikonvisa manje mabarricades apana mabarricades aindepi handimaona something is not right panapa ndobva ndabvunza musecurity ikati security
apa papa sina uvharo here apasvika dzinotabvisa ndikati thank you because ndo pamwe papa kundikonfisa dzinoabviswa mabharigisi aniswa pakona makuseni good ndikati saka ndipapa ndafamba vakadzaya vatevera handimona nevarume vaya vakunditeverawo tafamba ndikati tabuda saka pandakachoka kudai so pane matenisi andakuzati matenisi angari murodhi aya angari akaita pink ndakabva ndamaona achibudikira ndikati good remember consequences ndikati matenisi aitavaona handimona rumungu achabvunzi manje adhamba nekunoita apa vakadhakwa handimona ndikati is there vanhu vakufara vanhu vakutofara kuti are you sure ndikati yes apa vari kufarira moto yakwini handimona ndikati is there takananga kumatenisi kuya ndasvika ndabva ndanyesana kuti murume wangu abhotora nevakomana vangu arapa vezvimabhasikoro zvezvo kuzvimaelectricals izvi achitaura navo achiti so how much is it chichichi achitaura navo zviripo tapasvika apa ndave muright direction patazobva apa ndaona munda wemota parking ndichitoti nini ndosaka takashayiwa parking ona zvakaita munda idzi saka ndiri papa ndabva ndatoona munda mota ndikati ndakuziva handimona ndakuziva ndikati guys I'm in the right direction vaiva kuti are you sure vari kubvunza ndikati inini I'm in the right direction hande ndafamba ndikati ndatomboona mota yemeru ndichiti mota yakanaka ikona uko mota yanga ichiripo ndikati mota ndaiona yemeru ikozvo ndaane confidence kuti that is the car, that is the way, I saw the way and I'm now following. Ndikati tafamba nepaside pemota ndafamba nepaside pemota ndione ndizvo manje chaiko chaiko takwenda handimona vanhu vaya vari kunditeverera tadarika rodi tafamba tikwenda kure ndauza ndikati kure tafamba tadarika imwe rodi tikufamba mukati ndodaiza kuti nini ndafamba mukati mekuti uku kune kunotondidzwa kanaka kune maruva uku koita maruva uku sikuita zvimarodhi pakati saka ndaiza kuti ndopadafamba ipapo handimaona ipapa ndopadafamba kumwe kwese wana ndonobudira uku kwese uku kwandambozviona ini indafamba mukati mezvinhu izvi ndikufamba nevanhu vangu apa vamwe vakadzi tiu makaribhe zvikanzi so now us we are going to walk 2 hours 30 minutes ndikati 2 hours 30 minutes kuenda kupi zvikanzi going back to hotel saka muri kuende pineni vabva vamira vakadhakwa vakaparira vakadzi vavo ivo vemamixed wata ndikati saka muri kuenda kuzvikanzi no we are following you akumwe akabata foni kwai tikufollowa we are going to the hotel ndikati I'm not at your hotel which hotel is that vakabata pepetsoka paya pekufamba netsoka pewalking pakugumepo guys handika i2 hours 37 minutes kwava kune hotera yavo hati mazviona vari kutevera ini vachifunga kuti ndiri kuhotera kwavo ndakazoona tei apa kuti cheramba chindavangatove utsinye ndobva tafamba tasvika parodi ndikati my sisters imi momira pano chirequestai uber pano musachabva pano muchipa munhu weuber location yenyu momira pano muchitogara pasi nokuti mochakutodza kana kumira nekudhakwa ndikati uyu agara pasi chirequestirai panapa you can't walk 2 hours whatever maminutes yamuda you can't walk there you don't even know where you are wonati kutsvaga mota tushayiwa hazviiti zvikanzi sure ndobva ndavatawabatsira vatarequesta ariko mauber tsitsi there are ubers here ariko mauber vatarequesta taxi animona vatarequesta taxi yaya ndobva ndatorequesta taxi yene foni yangu ndobva vatofona back ndobva ndavati pakati ndobva ndavasendera location vanhu vaya vetaxi vakati right ndofunga vakazouya vakatogwa ndikati mochigara pano apa vakadhakwa vakabata zibhodhoro rewhisky vari kudhudhudzira rakadaro vakadhakwa apa vanhu vandandinavo varume vaiva kutoti let's go kune vakadzi vaya let's go we will send the taxi later ndikati no guys they have to sit here and wait for the taxi ndobva ndati namba yako ndobva ndipa namba yayo ndobva ndasendera uyaya vanhu vetaxi ndikati namba iyi mozoya muchini takatotora paindaneti apa ndine zvidhakwa zvoga zvoga namba iyoyo yemilton kids yemataxi ndobva vati ikati tiri kuya yakatova chaja I think something like yakati chingo taxi ya 100 something pounds kunosvika kune hotel yavo ikoko tavasiya vagara paya vari tu kana pasina munhu nekwakumaafrica vaitobata mukunzi vorepiwa voteregwa mari kana nemafoni tavasiya but chinyengoti kwakwakazara mota saka vanhu vaingofamba mota dzadziri everywhere right takukondinya nejenika vaya vari guys chiwai vari kungoteverera tukuinda ndasvika mandazoona kati hayi ndatosvika ndakuziva kwandiri ndanyatsoziva manje ndapa ndatenda ndopapa chitengesera vakomana vaya zvimbwa zvimashotsi zviya apa ndarova ndakadai ndopa ndasangana nababa vaya achibva kuchimbau kunotora chifoni pandadzoka pechitu saka ndada kubatsirwa nekuti pandadzoka kechitupa paya ndaona kuti tafamba sei ndamhanya ndafamba ndione handiko tichinokona tafamba tichinokona ndikaona paya pandawetera ndikati ndawetera apa ndopapasara foni yangu right tikajamba tikafamba tikanojamba imwe street manje tikatena right ndopatasiya motikari pachiground so
takangosiyeta kana tikati guys kana matickets tatipuwei takawanda hamene tupane pakwera pakapakiwi because takatokwira chimudhudhuru tichiendesa machi ipapo tasvika paipa tadii ndatofamba vanhu varikuteverera tasvika ndikati mota ndaiona ndikati our car is there vanhu vaiva kuti guys kana mumwe ndinodirayivhura guys vanhu vaiva kutobatsira kufarira mota yangu hanimona vakutofarira kubatsira kufarira mota yangu kuti vafara ndikati kuri mumwe vapakowochi patiri paya tasvika paya vanhu vaiva vamira isa kutozvura ndakutoti kii yanga iri mhombe ndatotakira topinda mota vanhu vaivoda kupindawo mota muya ndikati you are not going with us, we are going to Peterborough. She you're not taking us to where our car is. I don't know where your car is. I don't know where your car is, guys. You have to go back. Hey, guys. She can say, ndikangosiya chikutendererawo vanhu papa chikuti which way did we come from? Vakubvunzana kuti vodzokera kuya. Zvandakaona nesoka rochakuge drama kufirimu kagaisika ndati hariporeki kukudzai ndikatinde kunotora nyaya yevanhuvozodzika kana muchidha kwazowo guys hazvisiri izvozvo musadaro guys kana muchidha kwamusadaro aribona ini ndisobva ndakumwaka aribona so you are going ndikati yes we are going ava vakadhakwa ndavapinza mota ndavhara vaisafisiri bosi vanhu vaya so guys, what do we do? Apa vesela navaka hapana nozivana hapana anozona nemumwe ndemunhu anenge nemukadzi wake ipapo vanhu vatakosa kana muroti tichanga mota that means mota dzakapauka kasiyana ndika vakuti saka what do we do kwai let's go back guys ndagaya distance kwanoda kuenda soka ndikati mwari ndibatsire distance kwavari kuenda enda kuenda kumbaka distance kwavari kuenda ndakazorora guys ndikati namai umwe airambi kuzodza ndabona mota ndakuinda ndakatonyatsa kukwirira driver mota yangu ichibuda paisa Google Map ndikati mpepera out papai ati guys scenario yaisinobobuda kuti babaisa babai ivachidzokera bai mwana 20 minutes away kudzokera kuvenyu kunotsvaga kuti tabuda nepapi ndikati but I was telling you guys, I told you kuti me I now know where I came from. Kuti ndafamba nepapi, this is where I was telling you to remember. Mafamba napoti mafamba nepapi ivi mukati yes muchinditeverera maybe I'm going. Guys, ndakasiya vamira nemwe murume vakubvunza mwe murume anga netaxi pa pangane chinenge chikwanda muso chinenge chikombi kudai ngemutara kuti tiri kuda kudzokera tofamba sei. Guys, inangowaridzira bhera ndichitorova pasi ndichipinda muroti anomaona tichiuya saka inyaya indatireka ndimundopirawo vamangu guys kana muenda kumavenyu kechekutanga isai pini pafoni dzenyu kwamasiya motikari ndochekutanga. Number 2 guys, isai kana muchidhakwa kana muri 2 itai kuti 1 adhakwe 1 asadhakwe kufanira moza ndikazvifunga so ndakazoti ndasvika kumbaka ndakuredzera Shakira zvaitika akati mama vanhu vakatifarira ndawana mota yangu ivo vasina kuwana dzavo ndasiya vakaungana kwachibvunza ndatodzokera sei akati akwata pasina kuseka ndikati kuendaipi navo kwandainda navo pana kwandainda navo. So next time guys dorei kana muri 2 guys musaita muka 1 ngamwe 1 imwe akoma drinks animaona because izvo zvitora chokwadi hanzi almost 3 hours looking for the car aizve tembi kana ndichitaura kudai ndoita kunge ndikutaura drama animaona ko ndaivatakura ndichindepinavo ndaisumbaku ndaindepinavo vanhu vari kutsvaga mota dzavavo vari kuvateverera ini andiona because ini ndaitovesobasve saka ndaitototi don't know when I came in there pakanzi Thornwood up I saw that I read that Thornwood vobva vati yes ndikativa mukuda vaonawo pakanzi Thornwood izvo vari kufarira kuti tawana mota yedu indazovasiya painai kuendepinavo saka izvo zvinokonamana kuti pamwe kuda mwana akavatokamirira vakadzokera bheki guys vakavachiwo vakanowana mota yavo anoona mota dzavo vana because vazenge vave 6 because 2 vakadzi vakasara payaka tadedza taxi 6 ndo vakanga vachifamba nesu tatiti 8 anoona saka pamadrinks apa guys make sure kana zvichiita function dzakafanira dziyaka I think hakusi kushandisa motikari ndiwo kutora mauber kana kuti mataxi aya woningirira wokwira kana wobuda wo requesta futi I think ndizvo chaizvo izvo kuita nemotikari ka
nzvimbo dzakafanana sekuya kwanziro kuMilton Keynes kuya unoishayiwa mota guys, unoishayiwa mota. Takaishaya mota 2 hours 30 minutes tichitsvagana nemota guys, tisingasazivi kuti tasiya mota kupi. Animaona tisingasazivi kuti mota iri kupi apa makumbo. Ndakangoti ndichipinda mota chekutanga guys, ndakabisa ndakaodriver, ndakapfeka masokisi, ndabisa bhutsu, makumbo aya achita kupisa chaiko nekufamba guys tichitsvagana nemota. Saka ndozvo zvimwe zvinhu zviri muno guys. Takatenderera kanitsvaga mota munongodza ndisingakuzai kuti tingatendera, but ndingonyatsa kupanguti vanhu vayaka semwe mukadzi anga akutadza kana kufamba ngane murume wake papabaka anga akadhakwa, but anga kutadza kana kufamba chako nekuneta. I just pray murume chachingoti hande kana hande murume chombobata iwe vakadhakwa vese. Saka izvi zvinhu zvakadai, so hanzi did you call them kuti vasvika? Handina kutora namba dzavo ini, iwe takangosangana titora namba chiti kudi takangosangana mukutsvaka mota tikangoita huko apo. Saka ndaiti ndipei munhu namba dzenyu dzei. Zvidhakwa kudhakwa zvazviri zvidhakwa kuri kutodhakwa moments dzedoro chaiko anowaridza kutodhakwa chaiko ndo dzanga dziripo. Saka ndakotanga kuti mbotandara chikodi ndingokudzaiwo nyaya yangu I don't drive kunozasa vanhu like that. Mai iwo pamoneko uri mudhuze hamene isi zvoita tabva kuti tati tikanyada kudzoka taiti saka tozodii dai takatoziva kutaura chokwadi guys, takaita zvetaxi because kubhuka taxi kubva kuno kuRustenburg handi azokonfirma asi ndinoda kuenda kuMilton Keynes pakati mari zvikanzi 100 ukuendesai kamira kuzotogwa futi 100 dai takashasa 200 zvaitoro nani yonoti drop time yotora nguva idzo tende sina kuita hasu yese yoyi handimaona. But anyway takazomanaja idudi kusvika kumba, ndakangosvika nekugeza guys, nekuisa makumbo angu mvura salt nokuenda kunovata ndichiva kuti handingaza kutaura nemunhu ndakatozvinetera handisi kuda nenyaya yekufamba tichitsvagana nemotikari iyo. Apa ndafara zvakanaka ndoita challenge yekutsvagana nemotikari. Saka guys, ngandimbowawo kuti mimi weekend yenyu yakamira sei. Hanzi the all places here look ikoko kuMilton Keynes manje kwakanaka, but nzvimbo dzacho dzakafanana. Dai ndakaziva ndakauya pano ndakati naiwediwe madiaries ari paMilton Keynes padhuze ndianiwo ndiendisiye mota yangu, dai ndakatogona ndingadai ndakagona ipapo. Zvino handina kudaro. Handimona pamwe vakatobata kana une murume asina kuya kumba guys, handimona kana une murume asina kuya kumba, murume wako ariko ari kutsvaga mota, antika murume wako ariko ari kutsvaga motikari achauya nokuti mota dzasingawani zvokumhanya. Kana asina kuuya imomupa time achasvika ari kumotsvaga motikari, ari kutsvaga motikari. So guys, imbondiudzawo weekend yenyu. How was your weekend? Timbofonaiwo mumbondiudzawo. Mama maenda kumjolo, mama mwe makaenda kuma sleep over, amwe makaendepi. Timbo tipaiwo tinzwe kuti makafamba sei. Timbo tipaiwo tinzwe kuti makafamba sei. Timbofonaiwo tinzwe. Fonai tinzwe guys, makafamba sei. Milton Keynes ine ma roundabouts 1 inenge ine ma roundabouts 4. Vanotsvaga mota dzinoita zveshuwa zvandakaona nezuro ka. Imagine kuti dai ndisina tatakadhakwa teseka ingadaita alright. Tongoti handikutaura kuti murume wangu akadhakwa. Dai anga akadhakwa ari ega aiuya kumbe. Ngataura chokwadi aiuya kumbe asingazivi kwasiya mota anga asingauyi. Nokuti kwaasiya mota kwacho hakuzivi. Saka aisauya kumba indototi wangu ari kuuri. Wangu aida kwashawo. Achikudza nyaya yakafanana iyi kuti ndakanga singaziva ndasiya mota ndaitoti kunyepa. Unotadza kuziva wasiya mota sei. Asi ndakazozvionera it's possible zvinoitika guys. Chodenda ndiri ini chenezuro ndiri wanesena ndadhakwa apa ndiri kudza kuti ndakabadzwa kuti ndandiri soba plus kudzokera kutsvaga foni paya. Unoona ndisina kuningirira fona my edi ndisina kuti ndafona ndaningirira ndandiri soba andadzokera kutsvaga motikari kutora foni kechituta chokwadi ndoriga kudzoka ndaiva tepi ndaitongogara pasi ndaindepi ndisingazivi kune mota ndivozoona ndisina kuuya. Maranda basaya nanyezo anda ujaigwa ya anda ujairigwa ya unopindana nevanhu pamaranda basi paya vanoita domki vanogara kuMilton Keynes sando dzenyu.
sando dzenyu vanoita madhomki vanoita zvemadhomki vaya vanodriver maraundaba dzekumudhomki naya sando dzenyu hanimona zvinhu zvinoitika guys chidenda ndisina kuvata kumba ini ndasingambouyi listen handidi kuti mamwe mafunction anoenda ndega like anaenda kabhukiwa anoenda ndega pamwe pachona kana like vanongoti endai ndinoenda ndega andimona kana naenda ndega kwakafanana nekuya kuya ndotedza kudzoka ndizodza kuti ndakashayiwa mota vanobhilivha here vachabhilivha iko zvinhu zvakaitika tichese ndiri one ndodza kuti ndakashayiwa mota saka decided kuti ndizogara aiwa ndida kuita utsinye hwavantu ndaiva zvidhakwa saka ndava kuti don't be happy vaindifanira ndowana muta yangu zviyava vasati vaifanira vasati vawana ndawana zvino vana vakadhakwa navakaita zvinhu zvekudhakwa ndaivadii kana ndimiwo guys ndaivaita sei ndaitichagara navo here naiva vantu kuti chigara timire tidzoke notsvaka dzenyu mota isarova 2 hours 30 minutes makumba azvimba ndombonotsvakana nemota dzevanhu vakasiyana siyana apa vese havazivani ka vanozivana i2 murume nemukadzi vamwe vese apa totsvagawo dzavowo dziri different mota ndaidii papasina zvokuti ndaitonga kutongoenda kwakosima kumbanga kutogodzawo nekufamba tsvaga mota ndanga kutongovasiya ndaidii guys papasina zvokuita ndaita sei right wada kufona guys simbodzo kumaweekends kwenyu tinzwe kwamamburi kuti makafamba sei weekend how was your weekend iri sei weekend yako kana wanga uchichema inguva udzotaichema kana wanga uchifana kana kune hondo kumbangotara kuti mwangu kurutobisa uko havana kudzoka aiwa vantu vese vanga vasingazokwani mota havanga vasingakwani munhu angapinda mota ndoyi mukadzi wokunetawo nehameno vamwe nichaziva vana vachiziva ndika tangosangana nekutonyatsoziva chechakavane zvanichadhovazita tangosangana handivazivi haimona adzabofunga kuti kune nzvimbo dzakadaro muuk kutaura chokwadi I thought UK is very small ndaifunga but ndikafunga vanhu vanga vari kuuyu nezuro handika vekucaribbean ava kuzotiwo few zimbabwens vanga varimo few ghana few maindia amene kune dzimwe nyika anga arimo handi saka nyika yese yakatakura vanhu vangani regai vasina pekuvaka vachivaka upstairs sure honestly speaking nokuti hapana kumira musha chifona izve guys tafunga kuti tiri kubasa kudai tafunga kuti tiri kubasa isu tafunga kuti tiri kubasa ndisati tisina mbodai ndikukufonera sorako chifona izve guys mutiudzorai tinyaya chichifonai mutiudza nyaya dzenyu zvichemo zvachichitaurai chifonai mutaure zvichemo zvacho kana musina ndoenda ndanayo tizotaura nyaya kana musingadi kuti titaure nyaya nditingotaura ndega saka ndakuindanga ndatomboda kuti regai ndikudze nyaya yekuyoutube ndikati haiwa kana regai ndibaye live hanzi it was a small city now it was made a city yakakura iya yakukudi is big vanhu vainditsvaga vese tichifonerana hakuna kana akandiwana kana one ndaingoti tiri pakati who is coming to east first ndeipi zvei nhai zvatichafana mafaragore rino east first ndeyekupi zvei yavo kuti east first ndeyepizve kunoitwei icho thank you Brains Pem thank you Pem paita ticket apa from Norway angokurangarirai guys misirewo malove nemalikes hanzi naPem I want to pay half of any of the ticket I'm buying for any lady kuti ainde function. Hi Elizabeth Melissa, thank you very much. I somebody I can buy. I don't think somebody else, anyone. I don't think anyone. I don't think anyone. What is for African? Nai Febi mwanangu. Kwa Mukanya. Ipa pandizo no confusion. Mukanya ari kuita same day. Nana XQ. Nana NATO. Nana Shashio. Saka toindepi. Iyo mkanya
ambori kokupi kwacho akuitira kupi komukanya andinakizere mukanya kaisi ini nasana kuenda kwamukanya ini handisi munhu wemusic yakadaro andinakizere mukanya kaisi handisi munhu wemusic yana mukanya iyi ndonakigwa here zvisvika ndozongogara pasi guys gandifonera kufora bheki ndosvika ndozongogara pasi da kuti onge benzi ndisinganakigwi ini handizvidi indoda kunotamba. Hi, Kola. Hello, hi, SIS MELLY. Yes, what are you saying? I can buy another person as well if you ticket. How much is it? A ticket is. Mention is the number. This will mention a ticket is 1,000. Hey, thank you very much. So, guys, that's not what two my tickets. And it's good out, Sita. And so. Mongo knows my details. Mongo to me about this number, my details. Okay, I'll send the details. Thank you very much, Kola. Hey, Chompanangu, thank you very much. Thank you, bless you. Hey, inga that's makarangarigo. Makarangarigwa. Saka paita 3 matickets pane 1 pem dibate kuseri kwa mukanya ndina kigwere guys itaura ichokwadi guys inini njema nekundiona kwa munoita guys nekundiza kwa munoita ndichida mafaro kwa mukanya ndingana kigwere because music yacho yana ma unda kuhondo kudi it's not my kind of music, guys. That's not my kind of music. Hands how much in pound na kukude? Kukude not again. Hey, thank you, kukude. In Brazil, Massima 40-30 pounds. I think so. Pam. Hi, SIS MELLY. Hi, dear. Hi, it's Pam. It's Pamela. Yeah, see. Number didn't number you can say. Yeah. Can I have the details? Because I don't know if you send that up. I will send you where to send the man. All right, thank you. All right, bye. Bless. Kukude. I think you Tarisa 30 pounds. You cannot 40 pounds. Tarisa. I think so. This one can see I can't even stand long enough plus voice. Yes, that's the thing. Music. Kumanginde. Guys, ndotambe baya. Kumanginde. Ndotambe. Guys, ininika imboinja zokuzayona kwafamba ne. Mvuzayona kwafamba ne kuti tinoinzana kushikira papi. Ininika ndikashika kumafaro guys, I make sure kuti I make use of that type. Ndinoita mafaro, ndoda zvekutamba. Saka manje okay, pema ratosenda now. Pamba ni munhu ari kuAfrica anozosendere kunzira kuda African. Do you want the South African ones? Or local? Nyika ya maichemera ave maveve. Come on guys, then I'll pass. Komkanya I'll pass. That's not my kind of music, honestly speaking. Pane zvokungona kugwa kungoenda kungono mira nichingona mimi ndimunoyanza kumuziva nyaya mukanya ndimuenda dzake memuchimba makamira ipapo andimaona ini ndesingatombodziziva kana music yake ndakangotanga kapenzi ndichingokona muchingona kugwa I don't come there. Do zvindira local is on me. All right. Back on the report. How kukana? The can't I'm gonna XQ. SIS MELLY munongofara. Yes. Kumofara kuti chikototonozora bata at least zvinotambika ndimunona tonotamba ikoko hidzidzidzidzi plus xq mazera yedu isu andimaona mazera yedu vana xq saka sanze mundisiro papage kuti kudiko neuyu uye bodo rikaindi kuverengerei nyaya iri kunzi post time ndinokumbirawo mundisiro papage sisi
I lost my business nails. Now ndakawana basa kumwe. Ndaikumbira nokwanisa kundibatsira nemari yetransport. Ndikugara kuNND ukubasa kupakimo. Ndinoshandisa 2,400. Azichi ndinoshandisa 2,400 pamunhu. Vabvuma kundiendesa nekundidzosa. Anoshanda ikoko. Vanogona kundibata ndibva paiswa namba. Pari kuda kumupo 2,400 kune munhu ari kutsvaga 2,400 kwaye kuti ndiwane transport yekuti akawana basa aende kubasa. Shaposta. I'll post. Kwa SQ kuri kuenda vasukuru venyu. Ndo vane ndinavo ikoko. Ndo vane ndichitofara navo ikoko. Kwa ite kwa mkanyi. SQ izira redu isusu. SQ. Saka ndo kwatinotoenda ikoko music yacho yoyo takatoitamba kubva kudhara. Andimona tichiifarira kutiriko kwa XQ. Regai kune vasingazoziva music ya XQ regai tikuisirei music ya XQ munzwe. Munyatsonzwa music ya XQ. Do yedu iyo ha inine vazukuru vangu tetiri kwa XQ koko ndi vazukuru vangu ndovane ndinavo ikoko. Iyi music ya XQ do yedu job price. DJ price. Anemba dzerudo. Uya aseka pakanzi kuri kuenda vazukuru venyu. Aseka nokuti haana kuhwisa concept yacho. Handitika munhu anyora kuti kuda vazukuru venyu ko mwana wangu. Saka vana vake vazukuru vangu. Handiti wanzwa aseka uyu. Anyora wacho mwana wangu. Saka vana vake vazukuru vangu. Uku kwa hama kuna tutuno nifara uku. Ndo kwa toyenda uku guys. Handi maona. Nazi wana kwa gugu. Vuma. The music yake. Ari muno yuki ati. Excuse. Then kuna nati o. Ndo kwatoenda uku. Guys. Zvamukanya endai muga. Ari kutenga mariko matiketsi acho kwa mukanya. Vari kutenga matiketsi amukanya. Uy, Mozivai. Kana XQ. Master H anenge ariko zvakare. Tetiriko koko kwanti maona. Basi ndiko kuvisa inzwi isa vanhu vanenge vachiplay koko Master H kune vanenge vasingazo kuziva. Vamwe vanenge vasingazika kune mwe music yekuti vanhu ava mwe munhu anenge asingateereri. Ani maona. Mwe munhu anenge asingateereri. Tedi chiwa zvedu. Hey. Tedi chitamba kaiza. Won't you tamba? Doka tedi chifara uko. September mochino. Niko. Kana kukuze kwa mkanya vandoni.
Alex chijaiva utiri ku guys. Chinja wotoya maJeremiah. It's okay to Susan ndizotaura kuseri vatombondisendera message ndofunga ndizorokansana sendera tomafara ino chiranzizvo tukuidarini vanhu vakaisa mapledges amaJeremiah guys unza imari. People who pledged for maJeremiah guys chibhadhara imari dzachona nokuti vakatondibvunza nezuro kuti tukuidarini kuDurban iwe vanenge vachitasura zvinhu zvese zvagadzikwa zvabho anditika saka nyaya unondipa link racho maidzembe anmona saka toenda uku ndokwatichaenda uku ndokwatichaenda asi zvemuuk kada kuchitedzera mafara chanongoitwa ka1 type kudai guys unofane unogara uchingori ndigikiri Okay, guys, thank you very much. Kune vanhu vese vakasumunya yatakudzwa nemurukizwa nyaya yemwana waya yatakudzwa yaya mai vekumboya pano vachichema vaya vekusiwa nemurume vanhu vakatenga matikets atakudzwa vanhu vakapleja hembe vanhu vakadini takudzwa mai vakerigaya vari kutosenda message rikaindi vafonere chese vanhu vese vakapleja vakabvisa zvinhu kuna takudzwa takaita gurupu saka vaipleja mugurupu vanhu vese vakapleja mugurupu mudamiya zvinhu zvakabvisa esi maitakudzwa. Ewa Sister Melly, how are you? Tiri right muri sei? Tiri right ndati ndikuzivise kuti mwana anosumuka nechina vedu we ndinoda kukutenda izvangu. Aiwa zvinofadza. Nyasha dzikuteverei netimu renyu mupiwe makore ekurarama zhinji vedu we Mwari akutungamirirei. Rudo rwenyu nyanyisa. Muitirwe zvidhafu naMwari wekudenga nekurangarira kwamunoita nekublesa kwamunoita. Amen. Aiwa we are so happy kana akusimuka finally mukomana ngachienda kumberi manje tichino zvakanaka zviri kuuya. Amen and amen and amen tinotenda. Zvino baba vanonzwa seiko vakaramba kukusponza mwana achisponzwa nevamwe vanhu vasingazivi. Aina hawa zvezvizvi amene ikoko kwavari nenyaya dzavo vakatozoita accident negirlfriend saka ameno vakakuvara akana ndo vakatsika munhu saka hapana kukakwa nyaya yacho tori kumakotikoti vakatsika mune girlfriend iyo yacho iyoyo vaiva negirlfriend yachona mota imomo saka kuda vaidhiraivha vakadhakwa Mwari ndo zvaanoita. Saka munhu achina akafa here? Ana tikandomona chipatara ana haakangokuvara ana akarokwa nesaidi remota. Maenda kuchipatara kunoonei? Unenge wena andoonazvo because tinenge warwadziwa nemota yawakatenga kuti inenge yakutorwa futi. Because mota yatombotorwa nemapurisa. Ivo havana kudzoka kumba here asi? Aiwa iko zvinova kudzoka kumba handiri kureva nhema ipapo ava kudzoka kumba every day. Tanga pakangoitika accident ipapa last 2 weeks idzo. Saka even communication kumba vakugonawo kutaura zvakanaka nemi and havachanetsi havachabhuya havachadii. Pressure yacho inobva kugirlfriend anofona anytime yaada anotofona zvokutodaro chaiko chaiko. Apa anofona chidini achikutukai kana kuti achingofona zvokutsvaga munhu wake? Ukufona achitsvaga munhu wake kuti uriti huya kumba huya kudii huya kumba aini chero ikafona handidaviri ndongotarisa handibata handidi ndozati ukandikangoidavira chete nokwira bp motukwa mukazvirega. Unotukwa ukazvirega saka ndakatongoona to. Saka ivo vamajikana munhu vakafona vanodii vanodavira? Vanodavira? Muripo? Vanobuda panze vanobuda vodavira saka ina hangu handitevereri ndongonyarara. Munhu yacho ini mwana here? Aiwa mwana upiko apaporina zvemwana munhu haiti mwana ndozvaanongoita. Ndozvaanongoita nhoroondo dzake dzose kwese vaanenge atorera ndozvaanongoita. Saka mukabvunza imimi kana zvaakauya kumba murume mukamubvunza saka what's the plan nemunhu uyu anoti chii?
anongoti ndibetsereiwo handitomudiwa sindusha zvombofamba sei ndogona kuti ndiri kubva wandichidiwa kuti ndaenda kumba ndokarika ndatotranzirai kumba kwake chakandiswa ndozvazvo tino kana munhu ati ndibetsereiwo ndokaruka ndatotoranzirai kumba kwake ndichida kuya kumba handitomudiwa sezvokwadi unotondinesa unotongoona toti paunozoteverera history yachona yese chero vese vakadzi vanotorerwa varume naye vanongotaura the same thing kuti munhu ane mushonga usingaiti uyu munhu ane mushonga musingaiti anozongoregedza murume oda iye oga pachake kuti handichadi. Saka mari vari kumupa here bcause vakangomunyima mari anenge asingasavadi. Handizozivi zvemwedzi uno after the scene because kubva pese kunana end of June zvichinda zvese nemarendi zvichidzoka kumashure ndo vaipeya marendi saka handizozivi kuti apa marendi vachagona kumapeya here nenyaya dziri kumapurisa dzinenge dzichida mari. I don't know. Ivo zvavanoti ndibatsirei chitakandii kwabatsira kutora mabhengi kumakadhaya kuti muchengete imi vashayiwe mari yekumupa yavanomwandira inenge rema extra lessons yekubheki ringe rishoma darika yema extra lessons muzimbabwe matishanita anonzi maextra lessons. Saka naextra lessons vakungoshandira ivo iye munhu iyeye aiye ndiye akutokushandirwa nemaextra lessons munhu iyeye because anenge akatovaita tsomu panyaya dzemari. But wakoma like yesterday ndipe mari yangu ndipe mari yangu ndo message yanenge achisa ndipe mari yangu utongona kuti asi vakatora mari yake mari yake ipiko ndo zvaanongoita kana achida mari. ane makore mangani mukadzi uyu ane makore mangani ari kuma 35 36 anopenga zvato zvasiri zvari mwana anode munhu mukuru ye atori nevana vanotosvika ku5 uyo. Saka asi I hope imimi paakauya vakoma hamuna hamusi kunyatsokurara naye fair I hope so. Hai kana because mukangobvuma ka ngati angaenda kunotestwa ndizvezvo ngati aenda kunotestwa otherwise munonamburana nezvinhu hamusingazivi. Handimaona all in the name of ndoda kuvaka imba yangu ndoda kuchengetedza mhuri yangu imi muri ticha vakaenda kuchikoro ngachi no problem baba pana chakamboipa endai paclinic apa handikuperekedzei paclinic handei munotogaro parenyu tione because kwamufamba nako kwese uku hazvingahwisisiki. aiwa hazvingahwisisiki chokwadi munopinda pa3 ichokwadi izvozvo ndizvo zvandakatovaudza kati totanga taenda kunana tose takadzidza tinodzidzisa vana kuti so saka tofanira taenda kumateti plus rabai muchingona mata enyu kunamata hatomboreki toramba achingonamati mwari ka ingobetseraiwo hamai kuti kana zvayakadyiswa zvingoexpaiswa nemi because nevanhu tazvitadza takonewa. asi munorabva takadliswa here mata moziva zvimwe zvinosiitika ndezvekuti dzimwe nguva chiro makavata mumba kana na 12 kana na 11 munhu anoita kubuda achikudongorera kupesu tori kumuona here iwo dzimwe nguva wopretenda kunge wakavata idaona chii chinoitika utoona dhoro tovhurwa utoona gedhe rakutovhagwa papa unozobuda uchipfeka zvimapetapeta kumanya kugedhe munhu otobvisa kana pushira anenge akapfeka mumakumbo otoita speed kumanya achiinda izvo. Saka mukuzingira murume mukuru usiku achiinda kumugirlfriend iye ndaizviita kare pasina ndichazviiti ndaizviita kudhara hasi munhu angori murudo here mazuva munhu uyuko indakapedzisira ndato hama dzake dzakapinda bhizi kusvika munin'ina wako umwe atonditi maikuru chimbondobvunzaiwo ava mai ava kuti muri mavo vakaita sei kusvika azoparadza naye kati iyi yaitongova hondo zvakaoma unongoona kuti munhu wachona ndiwe mushonga saka munhu wese anenge achingoti ungazi unoshandisa mishonga isingaiti zvokuti pafeafea chaipo unenge uchina kuti iye rudo rwake nderwokumanikidza rwokutoteverera munhu ruya ruya rwokutoteverera rwemishonga rwekuti kana munhu womuteverera unenge uchishandisa munhu uya zvaanoda so uchazona kuti pafeafea munhu yaatombodikanwi patinoshandisa mishonga. saka kwabakamboenda kunobvunza uyu wokutanga uyu wacho ukumbodanana naye uyu ane murume wekudanana naye vakati vakazozviita sei kuti mushonga wachona uperi?
vakati nindaka akadiudza kuti akafamba pakawanda akafamba kusvika saka ati pandakazonyatsokubatsirwa chaizvo handizivi asi aiti ndainamatawo chaizvo ndichikwira makomo chaizvo ndaitonamata zvokurevesa chaiko chaiko saka pazvakazoitika nezvekuti murume wake paakazoenda kwakandowana ane chimwe chikomba ndopazvikasiyana unove kwangu akandowana kuti chimwe chikomba vanongobhatiwa bhatwa ndinhingi wangu votodzokera kumangwana saka hey yeah sure saka hii pakaipa kana kajiswa kudai saka zvino pakatoipa pakaipa but izvi zvokujiswa kana kajiswa hake but munhu ngachengete kumba kwake mari ndingau handisi kuti pangaita sekuti iyo mari yemaextra lessons iyo yeuyewo kumba saka izvi zvikumbana yachilasadzarani achilasadzara randaendabika after the scene iye yakaitika yenyaya idzedzi dzakaitika nemota isishasha iri kuuya kumba kungoya kuona iwo hauna kutenga kana chingwa kana gusavi kana chinongoya kungonokora zara usingazotira bvipi timu racho iri izvozvi mwana achizara kuinda kuamerica ipapa usinavo kana musendira wabitsira mwana wako chokwadi kana kumupawo chimupawo poketi mani ainde nayo zviri nomaoko ari mawani pakaipa rabe iyi muchinamata kuti aite chimwe chikomba vamuwana nechimwe chikomba kuda ndokutoti zvipere ameno zvinhu zvacho tinenge chingonyepirwa wanyeperwa watozoti uzimongwa moyo unombodawo kuona wombobata chifoni wombona aish apa ndi mafoni awani munoti ndi anombokufundira awa outgoing calls for 7 minutes one apa madai one sikarongora kuti these people are playing you vari kukutambai asi zvakaipa muri kuti hamutauri naye but if ndimafoni macalls azuru enyawa mameseji enyawa aipinda saka one time mukasiumba uri mai unenge uchida imba yako unomboti uda munhu achinja wotoona kuti munhu ana uchinja kuchinja havachinji havo zvokumhanya kuchinja havabvunzi zvokumhanya zvokudaro ndasingachabvunzi ndasingachafoni ndasingachatauri zvotovaigona tobvunza kuti yezvo mazuva ano hamuchafoni ndoti handina zvandii ndichida sika I don't call yes ndizvozvo ndangova mari mute kuti zii zvangu chete dzekuti kana ndangobuda nevana vangu tikadaniwa nemafriends kumabirthday party kana kumichato tikaenda tikadzoka kumba just like that zvakwamba mwari anokuchengetedzai mavza tongoramba chingonamata kuti mwana bvise chiwotevha chavakadya ichocho chibude munhu adzoke kumba mari yemaextra lessons kana ichikwanisa kutobhadhara rendi yeumwe munhu achitenga chikafu chevana vese vavo saka it could be happening kumba kwenyu kamushorera life yenyu yakanaka chaizvo nai munakaziva kutokuti munotobvisa rendi $80 pamwedzi uchengira munhu chikafu wamusina kana kumboita mwana naye it one time anopofuna ndibetserewo ndakafuratidzwa nevana vangu zvose kati iwe imi kana muchitohwadhigirira kutozvati makafuratidzwa mwe why can't you make an effort yokurwisa kuti let me do this father vari kutambai mother father kutaura chokwadi vari kutambai hakuna kufuratidzwa mwoyo kwavakaitwa father vanotoziva exactly he knows the type of a woman that you are vakatokusadai remembe hakuna munhu anokuzivai kudarika murume wenyu akakusadai akapera ende akutoita zvinhu zvaakutonakirwa nechihure ndononzi ndofunga ane midlife crisis chaipo akatonakirwa nechihure zvokuti imba anoziva kuti akakuudzai zvakadai muchabhilivha kuti ndakadlisiwa ndakafuratidzwa mwoyo ndakazodai munotobhilivha kuti munhu kudai so mukatitsvaga pamwe ivo ndiva ndinoenda kunotaura rabishi kumukadzi uyu yakawanda dei maimbotaura nemukadzi uyu maitozoshokeka zvinhu zvamunenge muchitodzokana nemukadzi iyeye handimaona ivo vachitoenda kunomuudza munhu akangopinda mudikiri chete atochihure chapinda chikatyokera madza takabvako mani takabvako ini madza ndakamboitigwa girlfriend mweyainzi veronica so girlfriend iyoyo madza unoti munhu akadliswa munhu anenge asina kuziva achitoziva zvaanenge achitoita anenge achitoziva zvaanenge achitoita chaiko anenge achitoziva iwo gofunga kuti munhu akadliswa kadini zviito zvacho but munhu anenge akatopinda aiuya paanouya kumba veronica yanga asingateveri handiti iye ndiye auya oga
obuda oga achinda kusaka wadliswa papi paadliswa hapana anoziva zvinhu zvaanoita zvokuti unobuda usiku imi momudzingirira achinda achimanya achitiza achinda kugirlfriend imi muchichera masiloti zvakakumba anenge achiita zvaanenge achiita ari kuti advantage nemicheda is taking advantage of you and he knows kuti semukadzi muchamira hatizvozviona iti nyaya yemwana yakatoita hanomuona kuti mwana akutoenda kwaari asikuza zvakaitika anenge achitongoti madha anojingirisa chikafu anoziva kuti amungu akuva twinenzara you make a plan semukadzi and he knows it yake mari uku akangogara achienda kubva pakutanga akangoudza kunzi tenga chingwa pano tenga usavi pano akatenga akatoudzwa kunzi kana wakuuya uye wakabata sefu yapera akaenda akabata saka anoziva kuti ugondo provide kumba zati chero akasiya sina chingwa anodzoka achimwa tii chingwa chiripo yes ndo pane problem ipapo ndo zvaari kuita izvozvo izvo handisati achigona kunonga foni oga achisendera mukadzi iba meseji achifona achiita sei anoziva zvaanoita murume wenyu anotokuita imini stupid he knows exactly varume avanotiita kunge vanhu vasina kukwana ndosaka nesiwo tichoweita vanhu kunge vanhu vasina kukwana because anotoziva zvaanenge achiita hakuna zvotwai mukore unoyo handifungi kuti nini vanhu vakadzi vanenge vachinda kunodlisa vanhu ini makore ano asi kuti varume vacho vakanyenga vanopanduka ndochokwadi akanyenga vanopanduka ivo vanoita kunge vasina mbovhera vakapinda murudo ehe saka ndo pane problem ipapo hanimona musazvisekera mumwe musingambouya kumba wani musina kumusira sadza mungotora tende hapana usani modla mosuka mandiro kubva muna january kusvika muna june ndasingasiyi because ndapana ndasingatosiyi noti munhu anga asingatongouyi asingatowi chivaite kana akauya kamwe pamwedzi akangouya zvokungopinda mumba zviya zviya zvokuzotobuda ma12 vaikona uya ongopinda pagedhe chaiko utodzokera kuti ako zvamune muchimboti mapinda mobuda kwaine chingowati inda tati andotamba nemicha unochiwa kuti inda kuhwa chii ina ndipo zvibhilivhi munonamata hakuna zvemishonga izvi ndipo zvibhilivhi si munhu anenge achiita zvanoita anenge achiita zvanenge achiita anenge achiziva straight away anenge achiziva nguva ikaoma zvakaoma alright madha saka kuenda nguvai na10 makuseni Thursday alright kana afamba zvakanaka asvika mozotiudza tifarewo kuti mwana wetu alright thank you alright much. thank you very much alright sure guys vari kupa too many excuses for murume uyu zvese vari kumudefenda zvese akadliswa akazodai imi vanoti kwai kudliswa aina nezvibhilivhi zvoti munhu anodliswa ini munhu anenge achizviitisa iswa chii chacho anenge achizviitiswa vanenge achizviitisa vanenge vachitonyatsoziva chaiko chaiko ndaiona Susan ndatovasendera ndaiona ndatovasendera alright right ngenditaura nyaya yekupedzisire ndobva ndaenda animona ngenditaura nyaya yekupedzisira ndobva ndaenda guys ini nyaya yamadzibaba ndakuda kutouti ndichipinda pandisingakwani guys zvekwamwari chaiko chaiko handichazivi what to do ndakuda kugeza maoko zvekwamwari ndakuda kugeza maoko antimaona nhasi ndawana kune message yabva kune mumwe one of the diaries. Let me go to the message. Atora screenshot yandaisa number dzedze yananyora number dzamadzibaba ndichiti vanhu tumirai mari apa muise ndobva tora screenshot iyo ndobva uya nayo ndobva ati SIS MELLY madzibaba ava havapinduri ndakavatumira 50 pound yedata kuti ndizowana kutaura navo ndakaita 2 weeks vachidaira vachipa ma different excuses hanzi phone haina moto he ndiri kubaba shop ndiri busy ndine hope kusvika ndazvisiya. Remember pane live futi yemunhu akamboya pa live achiti akavaisira 50 vakamunyararira muchibva mazovabvunza handimaona. So handi muri kuona manje this is the second person now akutaura ndamubvunza ngati koyo mari yawo yapayanga iri yei takataurana ku page kuti musavape mari handiti vatengerei data
Data, guys, you can buy someone data, direct data. And it not kuwapa mari kwachona. Because these are now the complaints that are coming. These are now the complaints that are coming. Arikuti ndakavaisira 50 pounds. Vakatanga nshara nawo zvakanaka vachingopa excuses ndiri kubaba ndiri kupisa zvamanzwa pa message yake. Kusvikira iko zvino avachapinduri. Saka andichaziye kuti iwayo and I don't know anymore, guys. I don't know what to do anymore. Honestly speaking, the complaints are now coming. Takawira napana don't give him money. Still people they goes there. Andika vono vapa mari. Anditi kana vasina kudayirwa mudzoka kuna SIS MELLY muti takavapa mari. But takataura napano kuti vatengerei data. Kana wasvika avo vari kuenda paground ndiwo ukazosvika woti ndasiyawo 20 ndatengawo chikafu ichi. But it's like now honai zvakuita mari. Honai zvakuita mari. Saka ndicha understand how to handle this anymore. I don't know how to handle this anymore. Maybe I should just I should just tell him the truth. Hamunoti munoona say ma details taisa vanhu vochivapa mari direct, but 50 pounds mari yakawanda, guys, kuti unenge wati ndikutaura munhu and then you ignore. But again ndikutoshorawo futi na iye, why giving him 50 pounds? Buy data from World Remit, vanotengerwa straight to his phone. Vatengere airtime yako straight to the phone. Anditika straight to the phone. Yopinda for airtime. Then you call him. Shokupa marriage. Andichawisisi. Pamari ndo panisiri kudzisoti ko mari yamuri kuvapa yayei, guys. Because mari, we all know zvinoita mari, guys. Ndosaka ndairamba papa ichitaura nyaya dzemari idzi kuti ngatisavape mari. Hanimona panyaya dzemari apa ndo pandovhunduka apa. Indakati avaisirei data. Hatichazivi, guys. Mari nemuredzi ndozvadairamba izvi. Mari ndoiziva ini. Ndikufunga kuti ndivaudze chokwadi. Handizivi, guys, how do you see it? Ndivaudze chokwadi. Then ndobva ndageza maoko. Ini ndobuda masviri. Musasavaya muchindibvunza nezvamadzibaba futi. Ndobva ndabuda masviri because ndiri kupiwa headache nezvinhu zvandisingazivi. Ndiri kupiwa headache nezvinhu zvandisingazivi, guys. Taura chokwadi. Mema kuenda mega at your own risk, guys. Ndizivi kuti muri kupaona sei. Ndakashinde kubloka, so ndomba ndizesvito nesuro here dziya dzakundibata kudai. Because ndavata ndakabloka usiku hwese. Handichazivi kuti chii. Manje ndakasavaudza zvinopera sei? Zvinopera sei? Vacharamba vachidzoka kufoni kwangu. Ndine maassignment allergy akasumuka nhasi kudai. Akasumuka masinus nhasi kudai. Spray. Kuna chigiri chinoshungurudza. Saito musaita masinus, guys. Don't mind the flexor. You know live
ndichidya iwe wasuzwa kuti ndine masana sinokufura madziwa any time. Ngataka ndambokuvhunza kuti ndada ari kudla ndisifure madziwa. Handibvunzini ndinongofura dziwa ende noti hapana dziwa robuda kwandiri manje. Ndendangobloka ndisotona ndisprayer ichi. Because inyama dzinozvimba mukati umu. Saka paunodzisprayer nyama idzi dzinobva dzashiringa kudai. Ipapo chandonati izvozvi ndinenge ndatovhurika. Izvozvi dzedza tovhurika zvinhu dziya. Andona ndatosprayer. Hapana dziwa robuda sazvinetsako. Chituma kuti pamwe tobuda madziwa. Tibune madziwa esu nyama dzinenge dzakadhingirira. Get your tracking. What will you online? Hello. Magadi yenyanzvanzi. Makadi kowanzanzi. Ndiripo ini makadi zveni. Aiwa tisu tiri kufara utatobva wakucheche zvedu tatosvika vedu mebhumei pane 30 minutes. Oh. Aiwa zvakanaka chose. Aiwa isusu tinenge tiri busy kubatika kwacho kunotinetsei. Eish. Unongobatika kawanika kondoka unenge uri busy futi kumboitawo zvepamba wapedza wodzokera kubasa busy chaiyo. Aichokwadi ndinonzwisa basa rekushanda nevanhu nekushanda nekudai munenge muri busy. Right. Hazvadzi yangu ndauya inini kudai so ndauya kudai kazhinji handiwanzo kufona mukana ndakufona kudai panenge paita a cause for concern. Ndizvozvo Ndiri kureceive so many messages. Mama wacho ndakambotanga ndichiginowa. But now ndakutadza kuti ndiginowe manje because imimi chinoitika ndechekuti ini ndiri munhu ari paspotlight and ndiri public figure. Imimi hamusi public figure. Hazvina kidze kunzi mangwana munozongonzwa kuti kuna madzibaba zvakati zvinobuda nepasipo. Antimaona. Imi musina chamunenge maita. Right. Kune vanhu vari kuuya vachiti vanenge vakatumira vari pabasa chose ma$50. Vamwe vachisa ma$50 machii. But mochitombotaura navo asi hamuzotauri navo. Hanzi munongotaura like certain kusvika pa certain time mobva matanga kupa like umwe apesera auya nhasi uyu anga achitoti makatanga kumudza kuti ndiri kubhabha mumwe musi mukati ndiri kuhamusoro mumwe musi mukati ndiri busy asi £50 akutumirai mari matora hapana chabatsigwa nacho. So a lot of people are saying like tinenge taisa mari makati tinofanirwa kuti tise data toisa but avabva chabatiki ende havadzoseri kana makosi. Saka I don't know now. So inini handiri munhu anoshanda manje asingade this kind of complaints because working with people I know kwazvinozosvika. Andimaona. Ndosaka ndafila kuti no I need to call you sezvo ndine nguva kudai nditombokudza kuti ndokwazvakuenda ndokwazvave manje. Alright, maita izvi zvakanaka mataura. Taura irateerera. Yeah. Ndingangoti ichokwadi kuti pamwe pacho munhu ndoitire minamato yake dzimwe nguva munhu yaanobva afona dzimwe nguva shuwa ndiri busy saka munhu dzimwe nguva hazonzwisa kuti uri busy anenge ada kuti zvinhu zvake zvidini zviitwe asi chido chinenge chiripo but pamwe pacho ndinoita busy zvokuti dzimwe nguva vanhu vanoramba vachiuya zvinhu zvinoramba zviita sezvinohipa asi chido chinenge chiripo soli ndichazama kuti ndiite follow up kune vanhu vese vanenge vanomema ndikombirite minamato yacho. Kana munhu achinge akutumirai mari mambotaura naye munozomukanganwa sei? Aiwa handimukangamwe because uyu atove ne3 weeks ari 3 weeks achitai kutokubatai vanosvika hanzi tinosvika pakukundikana kuramba tichingovateverera tichingoti haufa because vanenge vachingodavadaire bheki. Saka now it's now a cause for concern because zvazvinoita manje handi pamakauya kwatiri makati hamubhadharisi anditika and then inini ndikauya nestrategy yekuti okay havabhadharisi but vanodawo data anditika ngatiise tichivaisira data. So this form of data vamwe they've decided kukupai iri cash kuti muise mari vamutenge data anditi vamwe ndivanokusirai data direct anomaona but kana akaisa data racho iroro iri mari akupai iri mari and then imimi mozoringa kumudaira 3 weeks akaisa mari yake andimoona asi achikuonai vamwe vachitaura kuti isusu takaenda takanovaona kwaari yatove scam. Ndakabirwa yatove scam kwaari yakuti madzibaba vanotaura vabhadharisi vanobhadharisa because ndakaisa mari yangu ende havana kundibatsira ende makozi angu mamesende ndotaura navo but vasitanga kungotaura excuses kusvika patasvika vachabatiki yatoveipa. Pana vanhu kusvika pakudaro ndo zvandiri kutaura
Right. Eh. Ini nangu excuse yandokwasa kupa inyaya busy pamwe pacho munhu anofona maybe zuva rinenge rine vanhu vakawanda zvokuti pamwe pacho unenge une vanhu vakawanda vari queue vari mumba vanhu vanoramba achifona kuti aiwa ndiri busy kuti ndirambe ndiri pafoni ndine vanhu vanenge vakaona ndosaka ndakati pane mazuva epafoni pane mazuva ekubatsira nevanhu individual vachiuya vanenge vari pamba vari paqueue vachitichivabatsira saka munhu anogona kufona time iyoyo ndiri busy asi chiro ndinotoita follow up kuti ndabatsira munhu kusvika abatsirika but kana paitika izvozvo maybe inyaya yebusy sorry asi ndinoita follow up. You imagine 3 weeks no follow up, nothing. Oh, pane sorry papo pane mumwe futi abva totaura akati ininiwo futi ndine 3 weeks zvakare. That means vakatoti one day. Saka ndichida kuzame kugadzirisa before sazvasvika kwazvinozosvika because kune vanhu pesera kunzi tikubirwa vari kubira vanhu imumeke musiri kuba kopesera kwakunzi vari kubira vanhu. Musoma imimi dheira makataura kuti handishandiri vanhu pafoni. Musi wakati idheire foni, musi wakati idheire paground. Musi wepaground munodi kubva madzima foni yenyu. Vanhu vajaire kuti musi wakati foni yavo inenge yakadzimwa havashandi nefoni. Maita zvakanaka ipapo mabhira kuti mundibatsire musi wanje ndichiti ndiri kubatsira vanhu nditika panoitika challenge kuti vamwe vanenge vari on the way kuuya ndikadzima foni pane pandakatombodzima foni mumwe akati ndasvika makuseni foni yenga yakadini. Saka ndichazivi kuti mopashandisa sei manje. Ndofunga vanhu vanenge vachiuya mukangomupa address chete momuudza kuti foni yangu inenge yakadzimwa because ndiri kuita machallenji sekuti vanhu vari kufona day risiri ravo. Saka ndodzima foni momupa madirections anosvika oro else henyu moita bhuku ramunonyora pasi vanhu vese vanenge vafunga kuti muzodzosera bheki iva vanenge vati vatatumira madhezvidzi maairtime monyora pasi musi wacho naiwoyo kana kuti manheri motanga nawo. Okay, maita basa nokuti inenge isiri fair kuti mwe mamutangira munamato wacho mautanga munamato wacho namakugumira pakati because hamuchabatiki zvinenge zvisiri fair. Paponda paona saka ini ndakuti zuva zvedhiri ratove dhirama iro moli mushamba riri ratove dhirama zvedhiri ratove dhirama dhiri rei ni munhu asingazivi dhiri rei ni pano taura henyu nofoni yenyanga yakati yakata foni yako dhiri pamunhu watakawirana pano musamupe mari vanhu zachina muri kupuwa vari kuvanhu muri kumuvapa mari moga indakati musape mari vaisirei dhata imuwapa mari iya yakunetsa manje yakambotaka ichinetsa pakati pavo nemukadzi wavo guys mozvisiya mukadzi achiti ndikudaini mari iyoyo yamunenge muchivapa zvino handi muri kuona. Saka nyaya dzemari dzonetsa idzi network yavo yandonha kufona bheki. Halo afona bheki so ndiri kufunga kuti zuva rekubatsira kwevanhu vari pamba isirada bheta ndipe foni yangu adzimai usually yemacalls ndochida kana kuti mwana wangu mukomana kana aripo ini ndokuita zvekubatsira nevanhu because ndakamboita iyo scenario kuti ndadzima mafoni ndikubatsira vanhu pandozobatidza munhu kuti ndasvika kuma8 makandidzimira foni ndafona ndiripaenda kutodzokera kumba pano paita clash iyoyo. Okay, hapana chakaipa. I think nyorai pasi ende strict mirai muri strict panyaya yenhingikiri panyaya yemadhays kwete kuti muri kusanganisa vanhu vatongojaira kuti musi wakati newakati hakushandigwi kunoitwa vemafoni vefoni vacho motrayawo by all means kuti munhingirire. Saka vese vanenge vatumira tichaita follow up tovatanga vatedza because vemafoni vacho vari kutiwo mathursday matuesday nemathursday acho hanzi foni yacho hamutodairi zvachose. Ndinodavira asi kuti chinoitika vanzoda kuudzai kuna vamwe vanhu vakafonaka anoita almost nearly 1.5 hour ari pafoni wamwe anenge achifona foni inenge iri pahold inoramba iri pahold wamwe ari kubvaisa maconversation kokuti anoisa hama dzake vati vaning'ina wake vachiti uyu achibvunza zvake uyu achibvunza zvake saka mahours
pazuva pane 12 hours vanhu vakaita munhu akaita 1 hour 30 minutes 1 hour kurova kuti maybe ndikuatenda vanhu pamwe 12 13 pazuva kurova kuti the rest valuza mafoni havachakwanisa kuita sei kupinda. Yeah, pakaipa handichazivi manje kuti amen kuona kuti mozvichasei but please attendai kuvanhu handikuzva zvamukutaura hangu but I think find a way kuti vanhu vanenge mambotaura navo attend to them. Taurai navo. Right, zvandakuita inini zvamaita wanenge wandataura navo regai ndiite zvokunyora pazita ndoita go through because mumwe wacho shuwa anogona kuramba achifona achikuramba ingori busy ingoti kusvika munhu aita akiva tota musina kundipika but kuna mumwe anoti kana vari pafónica havabude kuti yake izokwane kupinda kudai wakawo pamwe tinoti ichiringa pamwe pacho ndini mukomi pamwe ndikuenda kutaundi ndogona kutopesana dzima because muliftika kuti uramba uchingoti uchidai even kana kuchechi munhu racho zvinhu zvanyanya. Alright, no, it's okay. Onai kuti muri kupagadzirisa sei? Regai ndipati just ipapo. Alright, no, pakanaka madzibaba. Thank you. Thank you very much. Hello? Chechipiri ndoda kungotendawo kuti sofa zvinhu zviri kufamba zvakanaka even adzimai vari kufara vanhu vari kungobatsira zvakanaka asi iyo pressure nebhizi ndo inogona kuti iri kuti wandei. Aiwa kana vadzimai vari kufara zvakanaka chose basa rinofambika zvakanaka. Vari kufara vazhinji vacho vari kungouya vanongotora nemadzimai okurukura vachikurukura vachikaurirana she's happy but nyaya yebhizi yo ichokwadi kuti kuna vamwe vari kuzoramba vachifona mafoni inoramba inenge kupinda pafoni shuwa munhu anobva atotorane mumwe anoti kana aona mukana iwobva atotora vanin'ina vake. Ndo zvakaipa manje izvozvo ndo zvakaipa izvozvo uda kuitawo advantage but anyway ndimunoshanda nevanhu muchaziva kuti munovahendla sei. Regai ndizame kuadijasa especially vanenge vadaiwa vati tione kuti ndingaenda kunamasa toita follow up kuti munhu wese tomeka sure tamubatsira. Ndizvozvo.